Ndatora bhodhleya rimwe mweya ndefu nditire bana. Zvopane muri tenge mama tora bhodhleya. Ai unakona ndisitoroone mbamba. Umuvenya atengesa unotenge nge$30 chidoro chake. One thing is special. Kuti wakumene musa wangu ndaizombomi kuite muntu mukanye Kupi? and hoyo totibana munjichira muyani machechi muyani Mausikafungi? atatoda kuti ndinamizeke chizwa Mutoti muno. Tiriwe kanye, tiriwe kumusha, tiriwe kanye. Asi kutoxaya kutoone muntu wekumashingo wakachuka kudeni. Seriously? Hayi ngematishora. Akakushinga kune vanhu vatsvuku. Matishora. Pano WhatsApp imweni ndakamboona yakanyorwa kuzi kwai wendi kuone vanhu vakashata endo kumashingo. Mazotovanzira video. Stili kuna vanhu vakanaka kumashingo. Variko here. Ajubese ile vanhu vakashinga. Ila asi majority ayo manje kuna vakazoonini manje. Varume, kune zvibinge zvakawanda kumashingo zvibinge. Zvinonetsa zvibinge zvinokugadzika emutishi kumashingo. Zvibinge zvinokugadzika emutishi. Zvakafanana nezvekwenyu kwenyukwa kuchipinge. Kwenyu machipinge munobva magoti kuroya. Mobva mati zvezvibinge. Akuita kuti vhundisina chaiko. Moita kukondola nyika imi Zimbabwe chaiko. Kudhara taitova kuti varimi vese vanobuda nepachipinga. Watoti kwatiwa munhu kuti anza pachipinga chero uchinzi kudii unotomunamata. Uchitla kuroyiwa kuti mungangoroyiwa. Nhasi taitaure pamushana ndingamunangabwa ndikati munangabwa munorambira pachigaro kuti vona vanototi ndodawo kutorambawo ndeitotongawo here. Saka zvinoda kuti ndobva tozomboona kuti pamwe munoita muchibhuya muchinyepawo imi. Nokuti dei wairoya vanhu vekuchipinge dei wakapurigura munhu mudhara. Ndobva ndazotobhuya kuti zvakafanana nevakadzi vakashata. Ungaona mukadzi wakashata unobarika zviyani. Mukadzi wakashata ndiye unoda maningi kuenda kuna baba. Wakanaka sana hadi kuna baba. Right. Masana sema. Shona iri deep. Masana sema diari masana say right guys pachipamwe. Tichipano guys pachipamwe right pachipamwe ndakudaidza ipana patine vasharukwa saka guys nhasi tiri kutaura chipinge line ndokwatiri tiri kutaura chindau handiti tiri kutaura chindau chomene chakadzika saka ini nhasi ndichange ndichitaura chindau tine vasharukwa vakuru vekuchipinge kundau ndofunga muri kuziva nyaya yakaitika nezuro guys yaya chivanhu chiya zvakaita kuti ndide kutsvaga umwe musharukwa wechikuru wekuchipinge timbonzwa kuti tradition yavo yakamira sei zvii zvinoitika timbonzwawo mamwe marudzi kuti saka imi muri free kuti muchabvunza mubvunzo yese yamunoda tichivabvunza ivo vari freewo vanenge achitidahira anditi zvese zvamunoda kubvunza nekuti guys tanyanya kuvhundisigwana nekuchipingi uroyi kunokuye kuchipingi ukangokoshera kwai uri kudii munhu akangofa kwai vanokudzosera munhu unoshaku zviri kumbonyatsa kufamba sei saka tida kuti tinyatsa dzosera nhasi zviri kumbofamba sei andi saka tida kubvunza andika tida kuhusisa panyaya yeculture yenyu kuti culture yenyu yakambomira sei yemandau kuti kamuchiti culture antu atichange munotanga imi muntu atichange panyaya yemarriage yewanano chaiyo munoti vakadzi vaviri kana vanodarika anditi mune vakadzi vangani? Ini ndine vakadzi vatatu. Mune vakadzi vatatu? Hey, vakadzi vese vari pari vatatu? Vari pamuzi umwe. Pamba pamuzi umwe kumusha ikweyo? Pamba pamwe ndo unozwi muzi. Saka makawakira umwe neumwe pake kana kuti vari vakatogarise panharaunda imwe chete? Zvemene kuti vakadzi vazwanane pamuzi vabatane pamwepo. Vana tomboti une vakadzi vako unobara navo vana
vana vafani kuziva kuti uyu ndimai nini, uyu mwana wani, uyu mwana wani. Weshe eitomuka kuti mwamuka ere mai. Ndokuti chindau chidini chibati vana vabatane, vanokura vakatobatana. Saka zvemene kuti ana mai ava futi vabatane, iwe uri murume. Muri kuvaheroko, tora imanotsi guys. Muri kunzwa heroko pakaipa nhasi. Apa ndinohlanganisa chindau nechishona. Aiwa, hlanganisa ichizwa. Uri muisa, uri pamuzi, utori muisa wako. Haufani kuita shamwari nedzimai. Okay. Yeah. Apa muri kureva kuti apa mukuita favorite. Yeah, haufani kuti uri ushamwari nemukadzi. Yeah, hongu pane ushamwari kuti mwamugara wako mweidini, mweisheka, mweita zveshe zvimunoita. Asi manje pane kuti iwewe uri mumba naye nemukadzi, mukadzi uwo kubhuira kuti baba mai nini vaiti zvakati. Iwe kuti alright, zvakanaka, mangwana ndofuna ndibvunza. Iwe kuti zvakanaka, izvozvo handidi kuzvizwa. Uri mumhatso nedzimai, ita zvemumhatso. Ndine mubvunzo tsadenda mberi mati aufanirwi kuita favorite pamadzimai. Imimi musharukwa munozviziva pamadzimai apa enyu matatu vakatosiyana. Pane one anotozo kuita favorite noti pane one anotofamba kudarika vamwe apa. Saka panozoita sei? Andiri kunyevere. Izwai, ndochizwa. Right, pakufamba paunozwa unobhuya muzaya. Panga pabonde. Pabonde ipapo. Right. Asi manje umweni ungafamba pabonde. Asi pamabasa epamba amakore. Alright. Saka iwe uri muisa wakagara kudai. Utoona kuti mukadzi wangu uyu izvazvikoni. Saka unofana kuti udini? Usazvibudise pachena iwewe. Kuti uri pamberi pane zvakati. Uri pamberi pane zvakati. Unofana kuti unzanisi. Musoro mwako iwo vaedzanisa. Ndofunga kuti nhasi uno ndabva kutoreketa navo ana mbuya ako. Ufunda ndakaita 6 months, ndakaita muna December kare. Toita 6 months. Wakatanga kubata ngokupesira. Ndiwo makatanga kuti ndambetru. Ndiye wakatanga kuita ndani. Wakatanga chanungu. Saka zvichireva kuti imimi pamakasvika muna December. Muri kuda kuti havasi kuita fe. Hamusi kuita fe. Muduku wokupesira. Ndiye wakatanga kunoita mimba. Kuti ndiye wakatanga kuno andishopi. Unotokaya ndi maiguru. Makatanga namaiguru. Maiguru ndovafana kutokaya kwemusi. Kutotanga mumhatso. Indizvo mhatso yangu inini handisi kuti unoakirwe paya, unoakirwa apo. Ndinofunga kuti 5 rooms. Makavaka pamwe chete. Yemadzimai itori yega. Ndine musharuka wangu wakazotamika hake zvine zvino. Inga ndakamuakirawo yake uchagara nei nevadzukuru vana vangu inini ndinobara. Ndokunogara musharuka iyo, unogarawo yake. Madzimai ndakati akuno unobude munomu. Umwe ngaumwe rumu rake rume. Asi takaba ndotozviziva kuti pane problem. Yokuti vakadzika unoteerera kudai. Kuyaya kuti ino baba zvaari ino nyamuchijutiravo. Saka kunoizwei. Wani kachida kuwa kwaizwe zvakadini. Ndinoziva kuti ndinozviziva izvozvo. Achiteerera. Ndakatomakwanichika. Makambovabata here vakateerera. 100%. Achida kuwa kuti muri kuita sei? Aiwa, umweni wakazotobhuya ega kuti ngasi munoti mwamwe doro renyu, unoone munomwata kwega muzoti de kamwe mwaedza kubhuya kuti mwabve kuna mai boy, asi iyo kwa mai niniyo mwakati usiku wese. Mwakati mweitoguma ndotozwa mai nini vochema. Apapo tange tanyangadzana manje. Kwakubudise shoko dzake ndikati my boy. Ini munoziva kuti mataurire muri kuita aya. Muri kutondinyangadza. Kunyangadza kumundende kuiti kuti nyamuchijuti riri kwamuri. Makangona mambozviitirewo kuti mochemedza kahwani kumochemedza usiku hwose. Wakahwa vachichema. Mapopotera evaita ndo anoita kuti shungu dzako dzakadini. Muri kuzvimwa here vasikana mucomment section. Ukaenda kumukadzi une shungu. Wakanyangadzwa akutuka. Hapana chimunoita. Right, mirai makadaro. Muri kunzwisa here madzimai ari mudzimba zvekutaurwa panapa nehanzvadzi yedu panapa. Hanzi chakaita kuti kuda munyatsonzwisa ndau ini ndiri kuenda ndichitonyatsobata. Hanzi
ndine vakadzi vangu 3 1 akanita vakadzi ava ndotozvidza kuti ndapasa kuteerera kana ndaita nokuti imba yavo i1 saka vane umwe neumwe ane bedroom yake umwe anoteerera kune umwe kuti kana vakuita usiku kuti tichiri kuitika hanzi umwe akazotaura kuti ini kwangu makauya makadhakwa mukati chobo ka1 asi makapinda kwamaiguruko mukanorova 3 usiku hwese ndakawawa chichema maiguru ndikabvunza kuti saka imi mamusiriwo fezvikanzi aiwa kana muchitaurisa popota kutuka kunoita kuti ndisvike kwomwoyo uri pasi sane ndangoitawo zvokuti ndangoitawo ndapindawo mbasi chiripo chaicho chekuti panenge pasina chido saka leseni madzimai nguva yekubedroomko please itai shoma haidikani enderai mberi saka ndobvira madzimai ndikati madzimai angu ka zvemene-mene kazvizvindoda pamuzi panapa ngezvekuti mubatana zvemene-mene madzimai angu akabatana asi paproblemu yekuona yomuphadzo iyi havasi pane problem saka ndakazoenda kuona gore rekuxaya ndaro remukadzi wechitatu pakamboendeka problem ndakandaro remukadzi wechitatu uyu pakutanga zvemene-mene weide kuvabatanisa madzimai panonetsa kuvabatanisa kwakona kuti vabatane madzimai kuti vanase kuzwanana havanese navo maningi uri misa unofanira kuvatore veshe vari 3 uya wechipiri unoenda kwavata navo mubedroom rimwereko wotanga kuna maiguru muwani murumu right kune vaitwa imuda varume kuchipinge nezuro muri kuzviwisisani muri kuzviwira handisini ndiri kudaro ndomutombo vakadzika midzi vechipinga kwanzi mushonga kana uchinge warogwa day 1 mese munovata muri 3 muroom 1 maiguru votangiwa makateerera kupinda mainini kozopedzisira iwe wokupedzisira wauya ndomushonga saka isitaitobvunza kuti ndanzikwe munoikira mushonga yekuvapa chikafu hapana mushonga ndo mushonga iwo hakuna mushonga nei ndiwo mushonga wacho iwoyo mushonga wemadzimai kumaise mumwemo wotange kuna maiguru uende kuna maidoko wechitatu waguma zvouyu wasvika wechitatu vamwe vakatarisei vakatarisa light ritori oni pabonde 1 kwete kuti une bonde rake une bonde rake vanenge vakatogarira panguva imwe saka murikuda kuti muchitopedza ava muchitokwira ava muchitobva apa kana kuti unombozorora because zvine riski zvine riski iripo apa ngekuti ungaende kuona uri virgin usati amboonana naye murume panoda simba pane problem because simba rishanonge rapera kwamaiguru pakutanga payapaya roende kuna mainini wozoende ino kupedzisira ino saka nyaya iri kuda kundipedza saka muri kureva kuti mimi muchiita vanhu ava vose vari 3 apa kana maiguru zvabata vanitochema vamwe vakateerera vanenge vakatotarisa kwete kuti vakateerera zvese zvinotoitika ipapo ndo mushonga wacho handiti chekutanga ngechekuti kazhinji pachindau teirore vakadzi vakawanda hauiti zimuroorera unotaure mukadzi wokutanga wokuxaya my boy ndode mukadzi umweni kuti zvakanaka zviwatiwote mukadzi umweni mwamuna wangu saka wafungei waanaye ere musikana wakona apapo mushumwani unonge watounaye mwashona mushumwani hausati wadini waanaye saka zvivanoboti my boy handina asi paripo pendofungidzira pakapayane pakadini mwashona vanobvunza voti pakanaka saka mwafungei ngatiendeyo mose munoendeyo unototange mashoko ndi maiguru ekugangisa musikana uyane mwashonanyenga ndo vanotogangisa eya kuti vabe kwangu vari kukuda baba takatogara musikana unotorwa matumba kumbiriyo mutorana matumba nemusikana mubhirana musikana kuti zvakanaka ndavhizwa kuti ada unoti ndavhizwa saka ngatimbobhirawo atete kana kuti endai kwaatete unomutuma kuti endai kwaatete mwobhuye mashoko enyu awawo kana kwana taita ake ana sisi muende kwana sisi vano mwoguma mubhuye mashoko tade musikanawo zvakati kuti zvakanaka taakuchimupa zuwa tisangane pakati nokwanisa kushanga maitire taitana kwakuhlangane pashango mupedzerana mukadzi wangu wechi2 inini ndo zvakaitwa izvozvo kahlangana pashango ndakaita 3 years ndeigangisa musikana muchinyenga chiramba asikarambe wakatoti ngaabhuyiwa mashoko totoreketa pashango pane asi ndochizoti zuva rimwe ndikati musikana uyu hino zvaati ndada saka kwasara kupanana zvigondiso
Zvigondiso takapanana panana makapana zvigondiso zveya chichimatauro zvakadai mau makapana matauro topanana paya ana atete vanenge vakatarisa ndamuda mukomana wangu waika ane 16 years mazuva andakamugangisawo mwana uyu inga achakatsonga ndikati zvakanaka mukadzi wangu ndakudawo ingandirigayisa naye paanesa mazuva akonawo muonekwa kuti mainetsa muonekwa kuti mainetsa gaisa kuna kwajona nemari mbinga okay mamuri mbinga to the biggest alright ndapedza pakwatida musikana uya kuno kuningira chimwana chakadai kuti chitundu ndikati gudu ndikuchinasira ichi chitafu zobwe yakatakura wewe darako paya chandida ndochizoti do ndikati musikana ndingamuonese kuti ino ndikati ngati waidakarira maningi zvemakati zvokufanira kutora mapikicha zvekutorwa mapikicha ndakayama ndikati ndokumbira kuti tizombotorwe makati kuri kwatu ngekunohlangane vanhu makati vanhu vakasangana kunongo ndozwa zvakanaka mozo uchauya musikana wenyu takuende kutodhibana petakadhibana paya maenda kumakati inenge kuna kati kundaida paya ndaitomaitoda kutarisira kuyamira zvinhu ndamushopo enge zvimakodhiringi gaisa taende vamweni taenda tochichenjira musikana kwasi inokutoenda kwakunino tochiindepi kusango kusina vanhu unozoti chii ndakarya nyama imweni ndisikake zoroma mundani mwangu hamunaadza izvo muda kuzorova zvinhu musango imo mwadini kupambuka ndikati handidi kuti usane muchira kuhambai ngakundingoita ndiri pere kwasi musikana uchiwema panjira ndikati hambai waguma payana panjira pawayeme apo paya ndode kuti titolone kuti hapana chitinoswa hapana chiri kubuda uchopedza musikana ndichoti bledi shit kuti nesa musikana ndichomuruka kuti handingadiwe panapo kwaswe chinyi pendakamudai unoti wali kutisa ndaimaida iyoyo andode kunyengera musikana wangu uyu akati chere kwatuwa nekwatuka kweyani chaindi watopetuka pa watisa ndaguma ndagara wanga ari vichini chindakaona makaonei mwasharukwa watisa paya ndapedza ndatopetuke joni kwangu kuya ndashanda mari dzangu masiyazvi zvakadaro ko ndatouya ndikati ngadziende koteiwa mari dzaende koteiwa kobhadhara roora kuteya kuroora dzateiwa paya ndagutuka handiukaroro madzokera kunodla mai makudla zviri pamutemo yakona zvemusango ndagutuke kanyi kuyani wabikwa mutimba ndochi like wedding makuta wedding cultural alright traditional wedding vatobike mutimba wavo izitatuvabhirwa mutimba uyani woti uya waperekedzwa musikana atete akona vochondi uchizoti zuva raaguma kwasi mwara moye mukati wenyu peyani paagume panapa wavhunduka handiopi mazuva ake ekuende bwinyi kuperiod hino paagume panapa wati atete uyani unono watoenda daka wati imwimwi ngati hazvisi kushata nomuyerengere mazuva ake tosara musikana atete akona uchonyengera atete kwasi panapa handisi kuti misa unodini unozondiuraya panapa ndigarerei mazuva ane waiti muraya kari zvake muntu usati amboone misa ndakamudakarira mudzimaiwo rakadaroko zviya rakazoti zuva rechishanu ndichobvunza atete ane ndikati mwabve kusawa peyani zvadini kwasi zvati madekoni pindai vateta ndotiyakaoma kuita kunyengera mwana wezvaindamopinda imomo nhasi zvapera masikati akona ndakamaitawa 4 days ndirye mbiti yangu muchirya ndirye mbiti yangu makavhura asi makavhura mbiti roidyiwa kande kusimbisa mbiti mushonga mechikushona isusu kuchakaranga kuti mbiti zvinonyadzisa asi tikuzodzigariraaaa saka mbiti mishonga haiti mazvidza vagaisa vanhasi mbiti mishonga inodyiwa ndichidya miti yangu saka miti yapa maidla kuti musimbise musana kuti ndaiti muzvumo handizvizivi kuti ndichadhibana neino ndarya mbiti yangu ya mwashona ndichoti ino kwakudini zvinezvi uno kwakudini panapa ndikati nyamushi uno kwako uchidhibana manje mai guru ndofanira kutlaya kwa mai guru
ende unofanira kutoita zvinokutsawo futi mai guru wozoende kuna mai nini wayo nemagonyero endakaita ndinofunga kuti ndinotodiite zvemene-mene andaguma kuna mai guru yaya nemai guru vatonasira vatogadzirira eya mazuva akona vapaindi upambedhu panotonasiwe pasi paflo vanotochinge anozi maponde muise magumbeza wao chirungu chaikuyawo mazuva anaya mazuva ekuti kwaitwatiwe pabonde rakona riroro inombotoisawo magumbeza ingate patoni pamubhedhuwo toise mapilokesi inokwakutogodini marova zvenyu maiguru marakashatoendeyo ndikati ngatourayise huku yangu masikati eya ndikati uraya huku yani ine mazanda eya yakanuna ko huku yanga iri yeyapo nokuti muntu muisa unase kuuya kwemene kuti mushonga unyatsoshanda eya nemumbuti umweni tine mbanda ka wosaka imwe mushonga unoiswa muhuku umweni unoiswe mumuto huku mbanda dziyani saka mutengeseri mushonga imumbupowo vanhu nai mukomentation muda kupuwa mimbite guys muri kuda here mbiti mukomentation umu kwaita mbiti yakanuna kunoku munogona kutengesa gwapa napo mondibata ndokutengeserai onene kwai huku yako chete wopuwa mbiti huku mare yokuqaya ndiona kuti ndinokonawo monini saka zvadaroko zviyanda cho abatomudeonika ndipe supu yakona eke mbanda dzako dziyana ndochai zvana zvimweni zvotochemotore muto kuise iyo nini mbanda ndikati ndozvionaka manje vafana apa muri kugadzirira vanogadzirira tambotigoma zvino vakadzi nevarume kuzhopa tazopinda mupasa mwedu muyani ndaxaya kwamaibhoi vakuru zvatoita inga tatobhirana ndikati hei musazonesa maningi kuti baidodeka iri nyamushi zvodini zvinoite kamwe kwenyiyo ndochombopedza tobhuye nyaya eya ichireke navo vakatoa vari kuvhunduka kuti zvaiswe maikuriyo vakaisa vashanda here chekucheko musi weyu ndakatovashanda kamwe kakako kawanikako ndakavashanda kamwe kakako zvadarako zviyandu ndichoti ai zvemene kudino ndapedza ndazodini ndazouya kunayo nini kuna maini ai iguma kudai kudo kudai ibuwe pakavara ibuwe idombo buwe musikaona kudai ina mwashona ndichopesa ndadaroko paya vakaedza vaedza kuyani mangwani zvaita futi ndikati nyamushi ndangaizwa ndikati hino makoniwa pamuri kukoniwa kadomba ndapedza ndikati naningi iri zviyani ini ngandivataimire voende kuhuni eya ko maitadza nei mukuyatsoita ndakati ndapera simba makapera simba yai ndakaita ndeitire nekutoshaishe nekubanze iyakwe mudzimai andotofanira zvishandira ndikati ningisi ngandizobataimire voende kuhuni masikati emene ndinaso kumuone ambuna kuita fair apa maiguru maita uyo achiona anditika iyakokera wako ngakatoicha une choni nika panenge pakaoma kuite zenge kuoma ndaitoita kudai kudzipira ndatoguma kundotobvisa chinyi urume kwakutoitire panze asi izvi zvisingapindi mukati unopakona sei ndakaita kari kwana kuita katatu ai ndichoti tu unoziva ndakabvunza maiguru akona mangwanani ino mukadzi ataurika unoti ndichoti mukuqaya phani zvemene-mene haasi kutaura feya kuti ndakamuona akavhurwa ndakati ai maiboi asi mazuva mwangume panapa kutanga havisi kuti mamusina kumbodai ngaswa nyama dzinosiyana ndo zvakaita maiguru vakangwarisa nyama dzakarembedza saka nyama dzakaita kutendepa kudai dzinenge dzakaoma saka dzinosiyana havangambodliwa zvakanaka ndikati zvakanaka hino vanyengerere kuhuni vatwara huni dzavo dziyani ndikati imwe kuma mukateze huni imwe tangai kutakura pavanenge vosati kwanditi gei ndobve ndaguma abona ana maiguru yani muchiita muchotora shamwari yavo ndibve ndaguma bona uchotigana uchoziya dzake dzakadai vakamusungira ndakadai dzido
Mwaiona shinga vamusungira kadai ndigumo kusvika nditingani maguru kadikingati enda ndichasandovatinga ai matrix pasara pane nemarwadzirwa akaiswa zuroka ndichoti panapa ndofana kumunyengerera mudzimai ndamunyengerera zviyane masa mwana zvinozonesa madekoni ndapota my boy itai kuti tiite unono titobve tazvipedza madekoni zvinonge zvadini zvaoni ngwazwi ndinotobhuya izvozvo ndingatenda hangu aikwangu ndikutorwadziwa nekezvawakandiita zuva ndakaite chinini au watizazve iriwei zvakanaka andikhomba ndichozwe stress imweni makuita stress ndimi manje kuti inondoita seya notorwa mukadzi phela usikazimuka ndazogume kumuzi kuyane ndikandikushona nyamushi andiri kwamaiboyi ndakatopedza zuva kwamaiboyi makatopedza kwamaiboyi mufuwa wachikonzentrata kuno uyu ndukuyu asi still vanongo vari veshe urenyasatira kupiseni rakanaka musai ndikati itai vaita zviya ndakazona kuti muna mukadai apa mukaenda nerodzisaiso akati mongodzika mbichena pane 4 pane nekuita mukachena lefuda pane kuri tavheni rako pane katavheni karako aiwa ndinozotenga muzaya anati kuti chimwe zvakanaka zviya ndichozoti madekoni apa ndichoti my boy nyaya iri apa kange kuti ngatiite zvemene ukazwa ndiri kunyamushita tokasa kutobika tokasa kubika kwava kuya tapinde mumhatso ndikatinyepa unodonherera mudzimai veitoguma mumhatso mwomwo ndo vakatanga maiguru vochombobude kubanze dzona dzatomwo painga dzine hope ndatoguma paya ndikati hakuna chakatinini umweni musharuka inga usaita ushamwari nedzimai rokuti nyengera iwe itoguma pfinya ingati uri gandanga bata zvenaro neiguma kudodini ndikati imaiboyi hakuna zvakadenge izvozvo motongonyarara ashia namawesa bhora pavhura ende ndokukayawa futi nini kuone mudzimai usati ambovhurwa wakandibhuyire kuti mwamuna wangu unonaka nema dzenyu ungazi azivi azvizii kungazi mwamuna wangu unonaka asi munhu anenge achangotanga kupiwa zvo unogona kutaura mashoko akadaro ai wakati mwamuna wangu unonaka ndichiri kutoita pa ndichiri kutokonzentreta first day iroro uye bodo ndakazodai ngechipiri ndapedza zviro zvangu zviyani ndichoti nganimboata mushando ndaita pakazoti kowedza ushando kuchema iye ndiye uda kuya pashata pya wokuzvimba pazvimba manje makamita zvenharo ndoda kuchidai ngazwi mwamuna wangu ndinotoda maningi apana nekwendinoenda ndirekerero mushando kwauya nakandibvira vati iwe ungaona pasi kuzvimba kudaroko paite panchakadaro wakanga chikurevera inima ingazikanyepi ungabayamera pakazotozvimbisisa kudai ungazombotomuiti chomupinda futi achichema kudaro pakagwaikati unozoizwa zvatonaka vakadzi vangu ndakazotoona mufumcha wangwani votoende kusawa veshe zvotodini vakutowirirana mwazviona ndo mushonga chaiwo ndo mutombo wechitatu ouya toita futi izvozvo nanyamashi uno iwe wechitatu wanga ariwo wakavharai wechitatu inga asikazi mukadzi wangu wendakamaona akananga uchina saka zvinope ndakaenda ndikati ndagara mujoni ndaite 3 years saka ndakaenda kanyi ndochoti hino ngatichimboendei vana inga vatokura zvisikana zviyano zvindaidai inga zvatokura kudai ana hilida nana privi unaona ndatoguma paya ndichigume kanyi kuyane ndochode pamainini vakatanga maiguruwo vochotouya maidini vouya maidini vochogaya votofirafira unotomuona wofirafira damusikavotoziva totipaita tamboenda kwamaiguru kuyana zvaposha mainini pakati zvino ndine dambudziko nendamo yemene ndiri kubhira muzaya kunodiwe future preparation vakaita nhumbuka ndine stress handisi kutoata nyamushi because ndakandebve kumusha uko basa raini ndaigoita vose kahwaniwo muchisise vatone kunangobata ndivanga vagarisa muri kuno wapingure mubvunzo wakanaka kuti mwaigoita
mweshe kawani ndo namba 1 wabvunza zvakanaka mutemo wechindau mutemo wechindau ngati madzimai emandau chiwire pamuzi kubare vana. Alright. Saka ndakandaita mai nina ava vochobata mai guru vochobata wepakati asibata. Alright. Mwashona uchotondibirani mwamuna wangu unoenda mai kwangu kuti panapa andisi kuhambira kusadza ndakauya kuzozvara. Saka ndosara ere ava vane ndani iwo wakagara makore 3 wauya zvino ava vane ndani vosara veibara indosara ndisinawo changu ndiyemo akutokumbira mudzimai. Hey apane paoma woguma waita futi 3 years ndakagarira panapa ndizvozvo asi mumwe moitawo 3 years muri kunoshuwa mistake yakaibasa rakapera. Alright. Iya ndochizoende kumushangu kutoni ndoita sei mwashona ndakazoti ndarara kushanda ndichotofunga kuti mukadzi wangu shuwa ndikaruze mudzimai ndakati zvakanaka ngandigare mushande munhu ende kototseme hana mbiti yangu yakati wande mishonga yenyu mishonga yenyu asitopuwawo chete asitoenda nayo mishonga yenyu mba zvadii zvatoitawo zvakadini ndakazoona utanga kuvhiravhira ndikati gutu zvanaka izvi zvainzana vose vari 3 saka izvozvi vava pamwedzi yakadii musi wa5 October anyamuchitina 27 na 30 saka patosara 4 days kuti uyu atoende kuchirindo umwe mudiki achienda kunogarira kumakliniki komai guru veshe ava vari 2 ava vanoende muna November kupera kwake vana vakainzana shuwa. Saka ndine chiturezi ndakaenda mupepo storemo ndaonawo kachi 2.5 ndochotora kachitaura apa ndotore chimunambuka kwai tone munambuka 10 kati ana mai boy mwana abarwa unotoitwe plan handishandi zvino ndimwe akandigare kanyi kuti muite ndani ndimwe akati muda kuita vana saka ndodini iwe naivo ngavarime kusa chibatsirawo kuti aitenga kurima kwakaone kwakashata gore redu mvura haisi kunaya saka asi mimi pamunenge musiko muri 3 muri kunoko munoziva sei kuti vakadzi havasi kumbopota tsvaga ukumwe? Very good. Ndochindau tinohaza kuhasa ndokuita sei? Kufamba rumwe anofara mukadzi tinorutse ngazi saka mishonga yatatichaura saka mishonga yamunodya iya ngekuti muisa weide kuti ugare mazuva ekutanga pachindau vaimboti bai usikazi kumubvisire roora mukadzi auhazi akunyepa mukadzi ungagara naye 6 months ekubikire sadza ekupire zveshe zvokurya angaende kodhibana neumweni misa kune rinozwi pika ihana inorova mukadzi wako agangiswa ngoumweni misa adhibana neumweni misa. Saka mukadzi yakarana nemurume ane inorova pasina kutomuona kuti warana nemuisa eitouya weitanga kuata naye kudai pane chinoitika pahana yako uri mundau unochaiwa ngehana uwo mukadzi unonga usikazi kuteere mari wasinobvisira roora asi weigare naye unochaiwa ngepika hana kwazouya wawakabvisire mari kuteya angatodhibana neumweni misa unotorutse ngazi nekutofa vamweni unotofa apapo vamweni unotombopuwawo zvimiti unotorutsa ropa nekufa. Saka imimi nenyaya yekuti munenge musingazivi anti muri kuno hamusi kuziva saka makazvipira kuti munogona kungofa because mukangoenda memusingazivi mukangodai mugona kutorutsa ropa mukafa saka kuzvipira kauko kuzvipira nemadzimai acho vanozviziva kuti vangaita zvakadai ngeizvi kuti ndiende kuti murume wangu hapana ndoenda kotora umwe murume ndaurayisa murume wangu vanotozviziva saka ndo chindau. Asi pane zvakagadzigwa here muri vana vadiki kana kuti ishupa tinomwe shupa bota shupa iyo inobuda mukati umu shupa iwo ibota
Dana tichipano mda kumadzimai zveya. Muna madzimai shapato. Oi, mda kumadzimai moiti shapato. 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 Isusu tinorke vasharuka vedu isusu. Zvino yayo hayo shupa. Vana vanosharuka zvino vakuirikawo hawo but haichiriwo. Asi isusu takairika shupa yayo. Alright. Inga kusine shuga kudhaya. Saka vaitore ana munguraho, ana munasabota, ana mukurunga bota, ana samushava, vodhibanisa. Mimbiti iyoyo. Mishonga inodhibaniswa kudai inotapira so. Isikanyanye kuvava. Yoiswe minyi, wobike porridge rako kana mahewu. Imimi zvinhu zvamuri kutaura izvi. Handisi mune makore mangani. Asi zvinhu zvakitwa kugara izvi. Makore angu ekubaruka zvino ndinofunga ndinopinde mu49. 49 hamusi munhu mukuru kamuri mwana mudiki. Saka mishonga izvi zvinhu zvamukutaura apa zvinhu zvechinyakare izvi. Aiwa, zviri kuitwa. nanhasi zvichiri kutoitwa. Itoriko. Kuchindau. Nanhasi. Kozora zvechikonzero chendingada kuti ndidzadzise pamusana pemare yabva kwendiri mumaoko mangu ndichienda koorora Mari yerora. Vanoitora voisa pevanoisa vodira kuti mwana uyu warorwa waasisiriwo musha munhu wakuenda kupi kwaakaroorwa. Iyo inokonzeresa futi chinyi Kuti hamuna hazi. Kuti akaura anofa. Inogadzikwa kugadzika kuise mundiro mubhire matitete guru. Mwana warora bangana. Alright, ko ngati tida kuyafema zana atakurara vacharara medu zvakare kare. Imimi zvavakadzi zvatitaura isu imi munofa kana kuti inini ndinoita ndoita niti. Ko imi mukaura chinoitika kuvakadzi. Tahura isusu. Kazhinji akune chinoitika. Why? Varume vakabvumirwa kuzi vatore vakadzi vakadini vakawanda. Nani? Nekacha iya yekuenda nayo saka inini ndinganyapocha ndingabuda mumba azvikonzeresi chinyi mukadzi wangu. Unaona vataura futi ngenyaya yekuti kana angafufudzika chii chinoitika ine vakadzi vatatu zvakadaroko kuti dzimwe nguva mukadzi uyu kana kuti maikuru wafufudzika apa dzimwe nguva ndine rwendo rwokuti ndipinde kuna mai ndini vokupeisira vanhu vatsanangurira apa tomboti washaisha ndo kunozwi kufufudzika. Washaisha mudzimai, washaisha ndo maiguru, asi juti riri ine ndinotomboeme kunoende kuyani Shaisha kuenda kumapiriod. Kushaisha. Aiwa. Unonga abata pamini. Abata zviyane obvise chimwana. Andirika kana kuti mama unobvi. Ndingati kuti ni apa ndo apasa zvane mwana. Ndumbu andirika. Apa ndumbu zviyane andifane kuti tintange ndaona vamweni vakadzi angu. Ndisandasangana no wadini. Kuti mupame kuchaite imwe mimba. Tiri pakalcha. Kunozwi kusiye sure. Kusiya shure. Ndinonge ndamusiye sure. Mukadzi uyu unohazawo manje mukadzi. Unobvisawo ropa. Anofa? Ndingamusiye sure. Ju. Pozvano kuurayana kusvika kudeni. Saka mukatosiya mukatinda kuno mwana tofa. Afufudzika. Ndinofanira kutoti ndito zuva raatofufudzika leroro kotoye shoko rekutoti maiguru vashaisha. Andifane kundione kuti ndiendeyo kuti ndaite mistake yekuti ndaenda kodhibana nerimweni dzimai. Ndofane kotanga kuti ndazvidi ndipisa kwaari. Kwakumurikise mutombo. Shonga. Orge mutombo mudzimai uyani kuti ndione kudhibana naye. Kana murise kuno kusina mutombo modi. Ndinofanira mazuva ndodhibana naye kwakona kwako. Unofanira kuti anga adini? Adla mutombo. Arge mutombo. Zvakafanana nekuti zvino handiti vana vachabarwa ndiri unono kujaujorono. Handika ndeigume kanyi iyo. Pane zvindinoita kune vana vaya kuti vasavhunduka. Ngendaa yekuti dzimwe dzenguva ndichadhibana neumweni munthu unono. Mudzimai obvious. Ndadhibana naye handifaniri kuti nditange ndapinde mumhatso kubate mwana. Musati madla mutombo. Ndisati ndaita zvindinoita kune vana. Alright. Pane chindau chinoitwa. Saka vana dzimai venyu vachikuonai muchitanga kusvika muchita chindau chichi. Vanotosati makaura kaini kuno. Hapana secret. Saka hapana secret apa vanozvitora sei? Zvinotoitikawo paupenyu. Aungaponika usine mudzimai. Vodi avabvunzi avataura vadii. Unotobhuya kuti ana mai we.
ndakaite phasamo pane zvakaitika kuti vana vakona because ungatore sabhuya vana vanodini vanotofa kana kutorwara saka iwewe weide kuti mhuri yako ipone unotobhuya kuti ndokumbira wako ndiite chinyi chivantu kune vana wotore vana vako upinde mumbatso wotoite zvaunoita. Saka imi mishonga yese yamunotora muchiita zvamunoita isei makaidzidziswa nani makaitaridzwa nani? Chindau apano watoguma kuchindau weshe unoisiya haisiyi ngemuntu umwe chete unotozviziya chete weshe muntu wechindau unoisiya mishonga iyoyo. Kwamini munoisiya? Ingaguma kukumba ndokamba neng'anga naindi ndokamba neng'anga ndisingazivi unotoisiya zvakaoma. Saka ndo pane chindau chedu. Haiwa ndofunga muri kunyatsa kuona ndaitina mukoma wedu katichaita maepisodes pano amozviona tichaita maepisodes akawanda tichienda because tichiri kudaudza zvakawanda. Nhasi tiri muwanano tiri kutaura munyaya yewanano yemadzimai akawanda kuti ivo vanozvifambisa sei. Chindau ichi chinosiyana here kana kuti kune chimwe chindau chakadai kune chimwe zvakafanana here kana kuti chinosiyana? Chindau ngechimwe chete. Chindau ngechimwe chete chingazoita kureruswa hacho ngechiyungu chakauya ichi kuti vamweni vakuchirerusa asi chemene chindau ngechimwe chete kuchirerusa ikoko ndokupera kufa ikoko ora imeisiya muchitalo chayenyu mweende kuchirungu ndokupera kufa kuti vanhu vakuru vachisara nenyaya yekuti kurerutsa kudai nepachirungu zvakafanana nekuti handiti muzee wangu unode kuti aende atame pana baba unode kogare pamweni panzvimbo haafani kuti aende kogare panzvimbo iyoyo kuti baba vazogumepo panzvimbo iyoyo vanofanira kutange nzvimbo iyoyo ndi baba ake kutange kuti vatange vagume panzvimbo iyoyo ndo vanoende koise hoko vaone stendi yekuti agare. Baba wake ndo anoisa hoko koise hoko vokomera kuti mwana wangu chigara apa. Kokana baba vasipo? Baba vasiripopi vakafa kana kuti vari somewhere pana anamukoma kokana nemazano zvinoitika mumhuri kuti vanhu vawirira kokana vakaramba right varamba kudaroko izvozvo hazvinganesi. Chionesa ngechekuti varamba manje varamba ndo chindau chakanaka kuramba kwavo baba wavabwira asi mutemo ngokuti havachazofi vakazogume pona apapo. Vakaguma apapo vanofa. Vanokufa shuwa kukuru. Apa chindau chinoitwa ngechekuti veiguma apa vasazoti veipuwe sadza rapa vozi kwenda ndakatangirwa. Ndio zvemene manzo. Saka muvane vanaungani ikoko izvozvi like vakazvarwa mune vangani? Ndine 8 vakazvarwa. Mukuru ane makore mangani? Mukuru ngowa 2006. Saka vana vese vamuri kuvachengeta sei muchiti mazana hamusi kushanda? Ndaramo iri kunesa muzaya. Iri kunesa zvinezvi uno kutopiyana nazvo. Ndakandonditori kanyiyo ndichotoona kuti ploenda irapa ngatotoika chimarenge ndainge ndidano kwakutotusire mabonore. Mapreparation. Mabonore chibaki makatenga chibaki. Ndotenga mabonore angu masaka akati hwe akati wandei kwakutoti pamuzi pangatamika zvimweni sadza riripo vakashayiwa zvimwe asi chikafanana saka ndingatozwa hangu chitiresi chezvimweni but sadza riripo handine problem. Ivo vanorimawo kana mvura yakanaka vanorima? Mvura yakanaka vanotorima kutoti zviro zvotodhura hazvo hana fertilizer nezvimweni zvodhura. Asi imi mamoni kuti sevakadzi ava vatiri vakadzi venyu ava kumusha muri kuno kudai kuti zvimubatsirane semakore atakurarama iko zvinhu takungobatsirana nevarume vedu hatichamiririve ndo pamwe patiri kuti maybe kuda tiri kubhenda here culture kuti kudii but toona sekuti zviri easy kuti isusu vakadzi nokuti honai mukafa nhasi vana mukadzi vamataura apa vana vadiki vamwe vacho anoita sei kana asina chaanogona nemaoko ake? Hazvisi nyore here kuti mukaita mabhizi job enyu mukabata mari andika movavhurira zvokuti vatengese vachiitawo vari kumusha vachimira number 1 muzaya ndaiti uchashashe kubhuye mubvunzo ndaiti uchati kwai unzai vakadzi venyu unono ndakaone phazamo ndakatamikirwe ngana mbuya angu vanokwane kuite va5 vakatamika mujoni tamika ndoita semba vakafa ana mbuya angu vakatamika palida hapa sunset hapa havasi kufanga kurwara kumwe mutombo tosoti bari kudenga
kuma poison. Why? Zvavakatibara munomu. Anditi manji vakati vagume mujoni munomu. Voende kuonaona mbuya asha vanopfeke zvitaiti zviyani. Chitohambiwa nacho. Mwamuna wazobve kumushando zuva rimweni. Wakauye dzimai rakayame pamuziwo. Rakapfeka chitaiti. Dzimai rake. Rekuzire kurambe kanyi makonyi. Oya chipinga oye. Akaona mukadzi wekuchipinga apfeka shorts. Aiwa shorti chitaiti chakuzvimba ndiyani muzaya. Chekuzvimba ichi chitaiti. Chakazvimba. Chebuleki chiya. Wakachigoka akamira pamuso. Unokuningira kudai. Wazobvunza mukadzi wake pa. Chinyi my boy? Mundu ani chindu chakagoke mayoni ere. Kusumayani kusumayingana. Iwe mai wazo aya murume wanu wavumiza ndachigoka ndakaenda kuchitengo wachona kuri ungakuzwari ari tanga nemutaundi ndakachitenga ndikachise muhongo ai wai nini zvanesa paya uchonyarara mumwamuna wazoti zwari chipiri wazouya ukakusadza ribari inozwe fulu dzimai rato akata Dzimai rekuchipinga ungazimwaita bika isaza radzimai robhire mwamuna ai misi angati handiti zvakadai wotoenda kototi anga ndichazorike mushando mangwani waishande musun city uya wazouya mangwani uyane dzimai rakatazve dzimai rakara kujairira vanhu dzimai otoremboma otoripomba achirorova dzimai unondidamisireo ndisakuka chibhuruku ichi akati achimosapfeka chibhuruku zvakanaka ngatitware tiende kanyi hambai mbuya ndapuwe live hambai kanyi uchiende kanyi kuyani misoana ngati iguma uchoti uchiende kwaikwake kanyi kwedzimai uchoti ndambounze pfumbe mashona vasvere vakona vakabvunza vangati iwewe waunze mukadzi uyu ngendaa yenyu vasvere avavo ungazi ai mboshandai mhamba vozozwe kuti mhamba iripo ngeyekuti ena ndiye wakataunze chii dzimai joni ungazi iwapo wakambounze mukadzi wako joni wakatibhira here isusu zvotisanai nemukadzi yachinja fane mukadzi wako uende naye mukamuisa wakati munjira ungazwi my boy matoteera henyu inini handichafidi ndichadi nezviri dzimai rakati reiguma mumhatso rochoone mutombo wemakonzo yanenge uchakanaka wezimba wenge ustrong chobhire musikana wanenge aripo ubhire bababa kuti tose tibane kudenga ndo mistake nemadzimai maningi echindau kuti varamba kuramba vanofunga kuti kudenga kunofambiwa ngemakumbo rakatore mutombo uyane rudo uvaramwa ndovarafirapo washona kumufirayo taiti kupfeka icho chinhu chake usapfeke chitaiti chaona mwashona asi imimi iko zvino nguva yatakurarama ichi mukadzi wenyu mungamuramidza kuti apfeke zvanoda izwa muzaya pane zviro zvinoite kuti udxoke chakadai ngechitaiti unodxoka but haiwa kuhambe nacho chiri chega kudai andini unoona madxokero wakaita wobeke chitaiti mukati ingqondo iyoyo asi kuzohambawo nacho chega hazviiti muzaya asi munhu zvinofanirwa nazvo zvakadaro zvasiyana muzaya tinenge takuda kuti ungaenda here kumunda kuyano kubate badza kana kusuke ndiro asi zvakungodhipenda nemunhu here nokuti kuchipinge kwenyu ikoko variko matotozava nevakadzi vacho zvokutoti vakadzi vakutopfeka zvamutoora izvi very good nyaya iri apa ngeyekuti isusu mazhinji takanyanya kukure tine tradition yechindau yakagwinya kwemene yekuti paunobarwa aufaniri kusiye mai nababa unofanira kugara navo vabereki vako saka nyaya iripo apa respect zhinji tonyanya kupa ngevasharuka kuti musharuka unozokuti mwanangu ndo zvazvinyi zvoita izvi uya nomukadzi pamberi pevabereki akapfeka chitaiti aiwa ndoti pamberi pevabereki azvizongoitiwo asiwo kana ndiri kumba wandopfeka chitaiti chocho ndiri kuno kure nemurume wangu kunozotapfeka chitaiti mubhedroom hako inini hako wakadai kana kuenda kumagrosari kundoenda muzaya handitendi ngendaa kuti uende mutemo chitaiti chiyani ngechekubudise izvi kubanze aiwa ariko mataiti anotopfekwa chako chakoita asi nyama dziri kubanze pya nyama dziri pasi zvi uchishepeka majahaya kusheperana
Apana kushepera ini. Muzaya, madziso unobva kuti madziso emovha anokusiya muchiro. Apana kusiya zvatipera nemunhu. Zvatipera nemunhu shuwa. Aiwa. Kudzoka paculture iyayi. Culture yamanje nekupfeka. Mapfekero anodiwa. Haabvumidzwi kuti musiye nyama dziri panze idzi. Izvi zvemukadzi kuchipinga hazvibvumirwi kuzvionekwe panze izvi. Mukuzviya yakapani. Mukadzi wakaroorwa. Saka ipakapanduka here? Mukadzi wakaroorwa. Mukadzi wakaroorwa. Maini vanopfeka taiti yamukutaura iyoyo yakazvimba. Aiwa. Asi azokumekanya havi. Ndodareva kuti kana ari murume wake angaupfeka kana ave kumba obviously hakuna munhu angafamba. Umwani unozoramba manje azokumeka. Zviti unoramba zvibereki. Chero nesiwe kudai so pamberi pabereka ungafamba wakapfeka chibhurugwa chiya. Chero ringave jini chairo rakadzika. Haungazopfeka pamberi pana tisha. Asi kunzo uko chitaiti chamukura chakabata chiya ndochipfeka. Touye pachikora. Zvakanaka maningi kuendesa vana kuchikora mzee. Zvinobhuya iyoyo kana ukaenda kuchikora ka unenge une kazondo. Unenge weifunga kuti zvino izvi ngezvekuti tiite chinyi teinakirwa. Asi tazoguma kuculture yekuende kwekai kweduka zvinochichwa. Asi muntu usikazi kuenda kuchikora because majority yevantu madzimai mazhinji emandau. Akune mandau vanogume grade 6 madzimai. Okay. Majority vantu vakawanda vemandau. Ndingatoti for example mundau indakakurira inini. Vantu vaenda kuchikora kuti vagume form 4. Vari vemandau, vana vemakorwa, masapras. Vantu vayane vakatenge maprasi vari vatema vaya. Ndio vitaitoti vamudluri hapo pane mwana wakati uri form 4. Pangana pano. Isusu chindau chedu chemene takagara pachindau. Kwanzi ungafundise mwana unoite hure. Ndozvamaiudzwa kudhara. Saka muri kuzviteedzera here izvozvo izvozvo manje izvozvo hatiti nesoso hatichazviteedzeri ndimi mati kwaizvo kaikurasha culture. Kurasha culture api? Chachikora manje. Chachikora zvinevo ngozi. Haisi culture here yamakamzi. Because ungaone muntu unozofundiswe akura. Kufundisa muntu pane unofundiswa chiro chakanaka, pane unofundiswa chakaipa. Tiri pazvitaiti payani. Ndobhuyenga ana mbuya hangu ndakaona vakavhiuraya. Vakazviuraya ngenda kuti vantu vakaenda kofundiswa zvitaiti vasikazi kumboona kuti kuchikora zvitaiti zvanetsa guys. Zvitaiti mazviwere vayokuva nezvitaiti nhasi you must stop it. Zvitaiti zvanetsa guys. Zvitaiti bodo varamba mandau zvitaiti. Mwazviona vasikazi kumbodini vasikazi kuenda kuchikora wotobloka chitaiti chako woti andiwo mucheno. Pamweni vanozviita yangu ngekuti kwai vanoti mwamuna ndo chaanoda maningi. But inini ndakagara kudai ndinotozviziva kuti ndingaonawo mudzimai hambe nechitaiti apo dziso rangu hariposhi. Ndorine rangu kuti arisawo ndichiona asi zvenyaya mukuzvione pasi zvamwe moda kuona. Andini kusaposha kwa utakuenda usoite kuti mudzimai wangu asagoke chitaiti kana kuti kune vaisa vamweni vanohamba wane movha dzavo. Angazvichi livid. Unokasira kubwaira. Saka imimi pamunoenda kumba handiti mati 5 room yenyu house yenyu umwe nomwe room yake. Koita 1 room yenyu. Mune yenyu ndine yangu bedroom yangu. Yakamira iri yenyu. Exactly. Yenyu ndei. Nge off. Motopinda pa off. Saka right mune duty roster here. Pane roster riripo kuti Monday kwamainini kwamaiguru, Tuesday kwamainini, Wednesday modzokorodza futi kana kuti munoti Monday Tuesday moshamisa sei. Ndakambotozviita izvo zvinobhuya hemzawo auye pakanaka inga ndapaposha. Mazuva ekutanga. Mazuva ekutanga. Ndaitokuvhakachira madzimai. Kupinda mumaruma avo kuti mangwani 5 days dziri kuna mai guru, 5 days dziri kuna mai nini pakati, 5 days dziri kuna mai nini vechidini pekupesira ndopetuka ndoate 5 days ndega. Iyi ndombi ndinopuzawo doro apapo. uyenikisi ai mwashona. Saka ndakazozviona kuti zvinonesa. Azvonetsa. 5 days mchimwe mundiruka. Hamuoni off. Andioni off. Saka inini ndakazoti mazuva ndakaake mbatso imweni. Kucha kushandira vanhu off maiwana. Ukone muri mudo kuita off hayi munoshanda.
ndakazoona kuti zvinonesa ndachoti ana mai boy ndakaita laki because ndange ndiri ngona umomo mazuva akona mitombo yaitona ndaitoshanda ngezvemushonga ndichionesana nevanhu kuti ndainge ndeigara kutanga ndichotanga toshanda ndinokuake kune muzi umweni lazvona ndichoti muzi wangu unofanira kuite pamwepo ndaguma kona iyoyo ndakati ana baba munofanira kuakise mhatso zvakati saka madzimai akazondibvunza pe pfungwa dzavo madzimai vakati baba vasiya rumu iri manda kuroro mumwe mukadzi wechinyi wechifo mwazviona ndo zvakaenda kodini kufunga pfungwa dzavo muchobhire mabhilo kwasi mhatso isadini ipwanyei atiidi panapa kwasi isisi tode mari isisi mwazviona tinoake according nemapinirwa ezvechinyi achaugwa andidika kwazvakanaka mhatso yane yapera ndakazozoona vana mai guru kwasi imwe mukomunaenda iyo ndamuzwa kuti munoenda kunotambira pachigumuti mazuva anaya chabuya chiyana hatichidi mwazviona chabuya chiyana hatichidi kuri ati musikana uyo hatimudi ariko wombana iripo yatidi ndo ino ichabuwa chabuya mazviwa here mazvabuya mucomment section mazvabuya murimo here mucomment section mazvabuya mambana kwai zvimbana zvinezvi zvabuya auye nikizi veniwe mwazviona kumbe chona ingachatogaga pa chabuya ingachagaga ichabuya ingachandida zvakaoma veni ndachoti mabwena kwapiri kudyera kundende andakanyangazwa maningi mani chakachabuya chakachagara chati chiriko hacho chabuya chaicho dana nemakoronyera makoronyera anouya pana apapo cheisukira makoronyera pahla dzacho ainga achiziva mafaira ose achibuwa ichi isuke pahla dzemakoronyera zvokuti tinosuke pahla makoronyera vaya anobva bulawayo anotenga mbambaira kuchipinda ndo pahla iyoyo mwazviona zvadaroko zviya ndichoti zvakanaka ndanyarara ndakazoona ndikati aikona mhatso iyo andisikuakire zvabuya paya aiyazvondipedza zvabuya maswera sei zvabuya zvepadayarisi zvima zvabuya mhatso inge hangu zvabuya ve zvadaroko zviya ndagara mumhatso muya ndakazoona mhatso yandopera paya ndachicha mutemo inini ndikati ana mai zvine zvino zvekuvhakachire madzimai handichavhakachi chindochiita muchiuya pano muchipinda murumu mangu mhatso yangu ini ndisikadi dzimai kumhatso kwangu ungauya ungati do kamwe do kairi ndomboema munenge mweitoona kuti waenda ndiani waite mazuva manganani saka ivo ndovakuya murumu menyu saka munhu anouya according nekutanga kwake mai guru vakauya nhasi mangwani vakada kupama vanopama futi ndotoemera ndototi kuti ritori vhiki rakona reroro handichashandike vhiki manje ndotoshande ngekuti angauye kairi ndotomboemesa wo vakauya ka2 like vanosarudza mazuva vanoda ini ndinozobhuya kuti orit vochionana kuti orit ino mai guru zvavakambobveyo havafaniri kupetukeyo kunofanira kuenda kuenda umwe asi munofita asi zviro zvese nduzai munohwasei imimi vakadzi muchitiwa so kuti vakadzi vanoita kutoudzana kuti muchidongorererwa kuti vainda gavachirega ndimboendawo ini munohwasei mimi feeling yamunenge munaende ipi feeling iripo muzaya ngeyekutoti unofanira kuti ndombouye pachindipo wabhuya baya pokutanga apo wati pamadzimai anyu pane rinofaya maningi riripo rofaya riripo 100 zvakaita saka waona kuti zvinezvi unouma pamajuti vanonge veiona kuti uyu unoenda uyu ndio unofanira kuendawo second round uyu ndio unofanira kuenda third round zviunochiita kune rinofaya maningi riunoda mari unoti rinofaya maningi unotorizwa kuti rinofaya unotaimira kuti zvinezvi uno vaende kuri kuizi rona unotorichonya unotoribhuyira unorichonya yakuti vaiboyi sarai taimirai ndinoda kumuti vangaende konini unotozwawo manyawu watoribhuyira kuti dakusara nchikupama munofanira kuuye ini vaende kwakati kana vaende kuchigayo kana kuti vaende kuri kuizi saka hazoudzi vamwe here kuti ndodiwa because ndasara nchipamiwa udza vantu atomboone laki
Wo ilaki naye. Ilaki naye kusema chipamiwa. Unongato ti ndiri family ndi president. Unombiroti vanoenda kuri kuisibana wale. Wotamira washa ino mazwana kwanaka zvara zvinoite zvese kuchikoro. Apa inosana pamba. Pane pasina. Saka paando daroko unombiroti yono watogara watogadzirira iwo. Mangwana naye unofanira ndipe mvura kugeza. Watopenza zvako watogeza zvako utobata hawo kachibuku chako wakatogara. Wotoona kuti iri side rako ende kuisi rako ende kuhuni. Ina unosara kuti ndiri pajutira kubika madekoni. Saka pindobika apa kuti vanobika bhodha rimwe. Bhodha i1. Ya, sadza vanongera pamwepo hakuna uspa unoda. Vaite kutoti unobika masikati manheru mangwana. Zvene zvakadaro. Ya, saka unofana kutomubhira kuti my boy. Andisi kunase kumunzwa zuva rimwapedzisire kuti ndimwe unofana kuoni. Ndiwa kupinda paraundi. Asi unofana kungwara kuti zvinobatisa manje. Zvobatisa. Ungabatwa inoite hondo. Kuti wapama sei? Kuti unosotobatwa ndiwe. Marembero unongo wakaita iyi. Waneta kawakhwerera uchipedza waenda kuhuni waserera kaiwe. Wapama ka. Avatozvizivi kuti ndaenda iyi. Asi vanozozvibata vona madzimai handisi kuti vanoite chibatirei. Okay, kuti pane zvawamboita. Pane zvawamboita. Handizivi mabatiro evanondiita. Hazvihomakisere mumu. Uyani avatombomubati. Avatozvizivi. Asi iwo murume ndiwo vanobata, kumukadzi avatombomubati. Vanokubata iwo kumurume kuti baba andiwo maite kuti ngene maitire unongo wechiita. Pazuva vanomaziya kuti misa uyu atopinda mumhatso unoite mashandiro akati. Saka kuri kuti imimi kutongorera mane kudla mitombo yoyo kuti zvinyatsoita makadzi 3 apa because pasina mushonga kamukana asiti vakadzi 3. Apa ndinoda kumape pro yachokwadi 100%. Makadzi 3. Apa ndikutotaura ngevakadzi 3. Ndine vakadzi 3. Kune vane ma21. Yes. Vakadzi 21 wives. 21 vakadzi. Baba mukuru ake vanozwi Noah uyu. Ndi baba munini ake uyu. Vakamboita 21 wives. Ndofunga zvine vasara ne14. Vamwachinda. Teitaura vakaenda nevakazoshaika havo. Izvozvi vane 14 wives. Hey. 14. Ya, kuno umwe unozwi Zui. Veshe vagwenza avavo. Unozwi Zui futi. Une 14 zvine zvino. Wemadzimai. Saka aungambozviiti kuti upindemo 3 hatitokaundi kuisi kune 3. Ndakamboita 5. But ndakatozviona kuti zvinotonesa. Mukadzinga 2. Avasi vakatozvidzinga. Nei kuda kumamotezi mamushotisa kupinda kwe. Anditi manje kune vanororwawo veitoda varume vakawanda vava. Unoda kutohurawo wari. Unoti nini handikwanisi kurara ndisina kuona mumisi. Iya kuda kutovateka everyday. Oda everyday vayo vamwe vari pazvizo izvi. Saka ndo pakati ndikati ningisi unoda kuenda hake ngaeni. Asi zvana zvakasara. Saka zvana zvisara zvochengetwa nana maikuru. Hakuna mwana wamundau unoende kwasekuru. Unohati unogarepo napa. Vanongo vari mumba maikuru. Vandobikirwe mumba mamaikuru. Saka imi mukanzi mafani nhasi. Vakadzi avanoita sei? Vanotokwenda haka. Vanogara naka. Chindau chekudhaya. Zvine zvinozvonesa ngendaa yeJoni rakauya. Kwane zvirwere. Kwane zvirwere ndovaraida kuzokunza. Kwane zvirwere asi pakudhaya kwedu vantu veikakura kudai. Ndafa nyamushi uno. Kuna baba mukuru kana baba munini. But unonyanya kutendera kuti atore ndhaka ndi baba munini. Andilika. Baba munini ndo vanopuwe ndhaka. Baba mukuru ndo vanonge vechitoidisisa kazhinji mukoma wemurume. Saka nyaira apa ngekuti ndafe nyamushi veitoona kuti murume wangu mwana munini wangu uyu wafa. And wafe ngeproblem asi kurwara. Watofa ngeproblem yekuti watorwara wakachiyo nini. Andilika kachidendawo chokuti wafa kudai. Avavo ndo vanototi muzinge wangu. Okay, mushandi wangu. Saka ndako kuchigara ina akamose. Ndo mutemo. Saka kana angani vakadzi vake 3 vadove 6. Veshe ndevake. Saka vachitanga vari 6 dai wachitanga kupinda mumusha kuti atora venyu vakadzani vake vombopinzwa mu1 room vombookera vose vachitwa. Akuchine chindau checho chakatopesa kudhaya.
chokuti unovaniswa mundu vatori vakadzi pamuzi veshe vatopamba wokatongokondia nemajuti kana anganyi zvotochinja ngoti chinoitwa apa ngechekuti weitore muzi wemunhu wafa unotanga wabike doro rekupinde mumbatso upinde mumbatso kutore mukadzi wemunhu unobika ndiwe wewe murume woti ai tomboti muning'ina makadzi wemuning'ina unotore doro rako wobika wati ai munun'una wangu ndopinda ndoningire muzi uyu nevana vako doro ndinokupa nehuku dzakona dai huku danga mbudzi ngeishi dai ng'ombe zveshe izvozvo ngezvekuzisa kuti ndopinda undiningirirewo kokana vakadzi vasingadi akuna vasikadi unonga asikadi unototakura utodini utoenda asi unonga ane zvana zvako unoti ndarisi mwana wangu kazhinji vanakadzi vemandau asi mwana wake waabara kuende kumweni unonge yeibada kururwa ndokunge eione background yekababa mukuru vayana kuti baba mukuru aya zvemene vangandichengeta here kana kuti baba munini ava zvemene vangandichengeta here kuti veingwarira baba munini vayane vanoti okay zvakanaka pindai mutopinda mumbatso muyani kune chekuzwi munokwanisa futi kuti musati mwabike doro riya munobanana vanhu vachitobanana vana mainini namaiguru saka vanhu vanenge vachakadanana vanhu vachiri mupenyu hazviiti kuti mungozvanga kungodanana mungoita comfortable just like that munhu afa vanenge vagara vachitodanana mukoma ari mupenyu atazabika doro chichi saka mukabanana munobike mweshe doro iri munozobika mukadzi nemwamuna doro munozobika rinonge rari kuzwi rechimutwo remuchimuto uripa unoyo mwakuri pengozi nemwakaita mwakamusiye sure saka uyani unonge uchimusirwa mufi munochitsvake nyanga youya apa yogare pashi n'anga nyanga yagare pashi yomuse bvuri bvuri muntu unonga akafa uyani unonga akubudire kuno umweni muntu ochiti ndiningana unotobhuya bizo rake rekubarwa abhuya zita rake muning'ina wangu wakanditorere mukadzi ende unonasa kutoziya ndiye unoziya secret yeshe kuti wakatore mukadzi uyu zuva rakati unonasa kuziva kuti akatore payani pawabhuya kuti wakatore achapona wabhuya kuti wakatore mukadzi uyu zuva rakati saka ndode ng'ombe 3 dzokundiripira nehari 3 dzedoro nehuku 3 nemari yehlombe mahlombe egushi gushi kuchira mare yehlombe mare yekuchira yehlombe yokuti sorry yobudiswa mare yani opuwa uyani wochipinda hako minyi mumbatso wapinda mumbatso muyani kuti achitore musikana wakafana newe unofanira kuqaya kubare mwana womusikana munthagona kuva wachakwazvara mwana musikana kukana kauya ari mukomana angauya ari mukomana mbamba aisi kutenda apana chimwati mwaripa muchade kuripa futi kechibiri zviyo ende zvichitoita kuti kana mukaripa ndobuda ari musikana saka muchiri kukoshesa chivanhu zveshuwa kwenyu ndo zvinoizwe pachindau ichoyo chindau chakaoma saka apa imi muchitarisara ndichatora mwakadzi zvine zvino kundasiye foni yangu yewhatsapp haungachitendi chisikana chakandide mwedzi wapera uno chamudana nacho ndakatochigangisirwa makachinyengerwa nani ndimbuya nambuya wenyu mbuya wenyu murume wavane vakadzi vangani ane 2 kwavakadi kutora chimukadzi ichi vakapa murume wavo vaita 3 inini ndakatobvunze mbuya ndingazochida chimwana chamukoma wanyechi weichida mwana wemukoma wavo saka mwana wambuya venyu futika mwana uyu mukoma mwana wambuya mwana wehanzvadzi yavo ndiye kutoti mukoma kwaikwedu isusu saka ndo vakakunyengerai chiri munomu chiri kanyi chokuzivai achindizivi takagangisana pafoni saka chovhuma munhu asingazivi ndakachikufusendere foni yangu chikatovhuma chakandiona chakuda zvakadii vechibhuya chinoti hachisa chagumbisa 20
Asi chimumbia mazino Aichabuya. Chamumbia mabuya. Isa chiri kuma 7, chiri kuma 19 years hiyo. Mwana mdiki. Mwana mdodori emene kuti ndaizokukomba zuwa rimwe. Chakamati kwe. Problem yake ane problem. Ashe abakumana zera lake. Ini andiri mukomana bere. Aiwa muri murume. Asi chinodiwa kungwarirwa. Ane jazira rimwana wenyu kamwana. Ya unotodarikese but chinodiwa isusu atiketi manje. Aiwa. Imimi moga mfa kushugwira sometimes amaona tembata ni mwana makuita ngamakara ni mwana wenyu. Bashindawo isu totodesha chidodori. Mutoda kana chidodo. Saka mwana wenyu. Auye bodo. Saka mwana wenyu omudoko makatoko na andine problem. Amuna problem. Inini chindoda ngechekuti ngamukwambo ngaunze chinyi. Mari. Mungu da mari. Yero ora. Saka mwana wenyu msikana mkura ni makuri mangani? Ane 11 years. Msikana mkuru. Wamwe wakomani. Ndani ati kudai aruma 18 ndikati ngopaika. Aiwa abaso ite sekura. Saka imimi munyaze mfuwira muchikere. Mufuhira. Kuti munodlisiwa ukuthi munosanga chifaitira ka position. Ndida kudiwa zvekudaro. Saka munini mukudliswa munotokandikwa chete. Very good mzana. Zviro zvemufuhira zvinosiyana. Vamweni vanoteya. Iwo watorore madzimai akawanda unozviziva kuti wotorye mbiti. Saka kuti ashashande mishonga yavo. Wovatangira. Wotovatangira. Alright. Saka ndokurarama kwamunoita imi. Ndosaipa kushena kwedu vanhu vanopera kufa. Ngozi mishonga yamufuhira yakati wandei. Saka ndo mazuva mazhinji inofunga kuti mazuva amweni ndichabata mimbiti ndichiri apa yani. Ndaitoshanda maningi nevantu vaitodeni. Koma makazorega bata mbiti. Ngenyaya yekuti mari dzavo. Maidla mari. Saka maka zvakafamba sei? Mzaya ndinomwedoro handita ndinomwedoro unozviziya chembo. Saka zvedoro zvine ine mari yakona ndio indaitora ndimwe. Because vanhu vaitouya vaingasingachaje muntu kuti wauya ndode mishonga yakati ndode mishonga yakati. Maingopuwa edo. Ndaitotore mishonga ndoti muntu umweni wawo. Maibvepi naye mishonga? Yoyo musha imweni ndaichati muno imweni ndaichati musha. Koingodzokereka muite basa renyu. Ndofana kutanga ndabike doro. Kuti pane chivanhu. Shokuti hey mari dzenyu dziyazi ndairya dzemishonga. Isidzi. Washona. Motanga futi. Koingoitaika izvozvo. Ndo zvindofana kundiite zvendaoneka basa muzaki. Ndingatsvake kamari ndoite izvozvo ndoguma ndobike doro ravo ndovapa ndingavapa. Mari ndeichiya ndekubika doro. Mari unofana kuti weibika doro ka unofana kuti uchagozva ana huku ana mbudzi zvimweni zvokuti pamuzi pavo vanhu veiuya vadini. Womosvitira kumusha zvinezvi. Zvinoitwa kumusha mwashona. Aiwa dzokere mite yenyu izvozvo. Then moenda kumusha moita chingwa chenyu mapedza modzoka motakura mitombo yenyu. Aoneka mari kavava muzaya. Imi mafa ongoziva chitongoti zviri pamuri hazvidi kuti mutambise mari muchimwa doro. Munonzi handifungi kuti zvinokurambidzai kuti mumwe. Asi zvinenge zviti mumwewo zvine limit handiti. Zvinonika kuti muzonyatsokuoneregwa muchimwa kubva kusezvati bude nemari yebasa isiri yenyu panoonedza manje. Motoregwa basa zvakaipa. Ndakatooni. Ndaichititicha zidapati tu. Because pana patiedza zvakawanda pano. Tichida kudzoka nenyaya yengozi dzekunhingi kuchipingi. Toda kuona nyaya dzeuroi dzakazvimiririra. Saka tichambove nemi nguva yakareba patete tiri free pega pega muri free. Tongouya tichitorai kudzoka pano. Nokuti nhai guys muri kutiwo chii mukona tichadza zvakawanda kapa. Handsaka muchanyinga kusvikira rini? Mira ndibobvunza mubvunzo. Muri kubvunzwa nevanhu mubvunzo vari kune dzimwe nyika. Hanzi muchanyinga kusvika rini? Muchada kunyenga kusvika rini vamwe vakadzi? Kugangisa vakadzi? Inini zvemene mene ndinofunga kuti ndingaite panumber 7. 7? Madzimai angu zvemene mene nemaonere ndinozviita Mwari angandikomborera. 7 is a perfection number. Ndo yamuri kudai yokugumira pa 7? Ndinoda kuite 7. Why ndeida kuite number 7? Ndinofunga kuti inini ndakazoite number second kubarwa kupedzisira kuti ndite last born pamai vechi number 6. Okay, mai vechi number. Saka imi makakurirawo pabarika? Ndakakurirawo pabarika. Alright, ndosaka barika richikutirai isi because makakurira. Saka kudai babangu vasikazi kurore mai angu kuite number 6. Ende paida pasito nomurumbwana pamuzipo.
because babangu vanofunga kuti vane almost 38 vakadzi wevana vana but munozivana tinozivana but vana vacho pa 38 ipapapo vakadzi chete vakomana 32 tange 33 pa 38 hey saka muona kuti musha kudai waida wakatofa kudai vasikazi kurore mai angu pana pa 6 ndio wakasobereka wako because unopuwa vana 6 vakadzi vobara vana 8 vasikana vobara vana 9 vasikana pusara pasina pangu zvino zvokuti mazuva akashaya mudhara wangu unofunga kuti complex ine yakazara ngevazukuru vana vevanasikana vari vakomana ende voda kuti veitoguma kudai vaiti vana vepo but vana vevakwasha saka zvemene ndinoone ngatei kubara kuroora handida hangu kuzogumisa ngendai kuti mazuva anaya zvaudi ndizvonesa zvonetsa munozvigere asi pa7 handifungi kuti ndingavakorerwa zvino mukaita 7 mune chiture ishizvo zvichava 3 ava preparation moita 7 voita mimba 7 ka1 vose chiture ichi chokuuraya izvi tire zviro zvokuuraya israel ndozvo ndinofeka chiturese muzaya asi chiturese chinouraya ndokunge usikazvidi asi chinouraya muntu unochida asi mbavene vana 8 muchiri kudeyaka vakadzi 3 muchiri kutsvaga umwe wei zvemene apa nyaya yevakadzi aivanapi vakadzi vanofanira kuti varooriwe vagare pamuzi kungoda kuroora chete zvinonge zvienderana kuti unonge uchazvizwa sei uchakagwinya sei ende adaperegwa nhasi chaita kuti ndiroore vakadzi 7 pane 3 vachade kutouya vasiri vangupi asi ndei vari vangu vemumba kuti ndirane navo asi ai vangupi muchirevei vakadzi ava tine zvinozwi ana baba munini ana mbuya baba munini ndibaba vakafa kudhaya kwai kwedu kutisikatozivi vobuda saka zvino ndakatosiya ndatoake zvimhatso zvakona ndode mhatso yangu saka ndechisende kuti baba vakafa baba saka ndofanira vatsvagire mukadzi kuti ndivapo kuti mukadzi wemunhu akafa achiuya kuzogarepo kwachigarirani ndopindamubhira kuti ndichada kugume pa7 because 3 ava aivangupi asi ngevani ngevambuya ndevababa munini kumbuya anoda mukadzi vari mukadzi asingochani mbuya ava vakaenda koorora vochoororwa apapo vochofa vasikazi kupuwe chinyi chibata mutombo chibata mushonga chibata mutombo chambuya ichi ngechekuti mbuya ava vakaenda koorere vana vevamweni vakadzi vainge vabvepo apapo mwamuna asikazi kuti mwamukadzi wangu zviwakaita zvekuti ungwarire vana vevakadzi vamwene izvi ndokubonga kwangu mwamuna wafawo mbuya yani vofawo vana chigumbu chekuti mwamuna wangu wafa asi waifana kuti anditi ndinotenda zviwakandiitire wakaita mukadzi wangu kuti ndarerere vana vako sambuya vana vanozobuda pamuzi veibuda hapana chimweni chavanopuwa vanoti alright nditsvakire mukadzi uyo anozotsvakirwa mudzukuru unogare papapo achimuita mukadzi mudzukuru tisu isusu manje ndimnema kuzomuita mukadzi ndoende kumhatso kuyane asi inonge iri mhatso yambuya ndeibare vana kona iwo ndeimuchengetawo abomination kwa mutaro wahoni kune zvikwambo handirika vanhu variko vaiuraya vanhu vaibva mozambique vakadzi vezvikwambo okuti iwo wadanana naye wamutori kuenda naye kupi kumba kwako une mhatso yaanoakirwa pamba pake ngoti itori ngozi saka mwana iyeyo musikana iyeyo unouya murume amuda unogara naye umo maibereka vana imomo vana vange zvikwambo iwavo asi ijongo riri kuberekesa chinyi vana mukati mweimba ava manje apa avatukwiwa vana kuchikoro kuti vana vezvikwambo avatungwi
asi machitende kozodira pamuzi pedu teipe chivanhu tende pitinonge tende kosangane mumba vana vane vanozwi vana vambuya vana vambuya kuchikoro unokwanisa kunyorwa kuzwi jambaya andirika asi takagara apa unofanira kunge kuti anditi imba yangu imba yana mbuya inofanira kunge iri pamoto uyu panofanira kunge pane kaspace kachishango chokuti ava aive chinyipi chimokuroserana mchinda inini ndino asi unenge uri muzi wangu weshe muzi wenyu weshe muzi wangu munisa kachishango kekuti munofamba mchinda uko panofanira kunge pane kagepo kutoti ndoende iyo ndoende kwababa munini ndoende kwambuya asi ino ndobve ino asi muri muyadhi wani iri yadhi wani murume wacho ndini ndotoende kwambuya kubarisa hasina mbona zvakadai hansina mbozviwa zvinhu zvakadai ndatanga kutozvinzwa nhasi kukura kudai serious hansina mbozviwa zvakadai muri kuzviwa kuti kwai mbuya vanodhimanda mukadzi vana sekuru vanda vakadzi nababa munini zvimhosva idzodzo idzo vanhu vese ava vanenge vafava vakadzi vanotouya asi vachiuya vari vakadzi kudaro vavakidziwa dzimba dzavo payadhi pava ava ndo vanenge vachitora vakadzi vachilaza vakadzi ava asi vachinzi vakadzi vambuya nevana vanobarwa vana vachinzi vana vambuya asi vachizvagwa nani zvizvariswa neuyu avakomana kungorova ini makumbo evanhu zvakangoa ndevambuya ndevasekuru ndewachii chingorova chete ndo mashandiro etinoita hawo muzaya ndo maponere tinoita bedweka aiwa hanzi true ndo zvatinoita hanzi to be lovely to hear from their women yes but now vakadzi vari kumusha dei vanga vainawo taitonyatsoita very good show navo tinyatsonzwa sezvatakambovingwa neuya wanebarikawo kwenyu ndokwenyu muno vakadzi bada vabvumidzi manje uzotaura vakadzi chero vari munomu havabvumidzi kutaura panotaura varume unonga akabve kumusha anenge asiri pamurume kana ari pamuri mutemo hautobvumi murume ndega anotaura saka pamukarori isisuka kumasvingo iyo hazviiti mukoma wangu inga anaye hamukatirori bcause isusu tinototaura tinotokuchalenja isusu tinochalenja varume nozviziya ka hamukandirori kagara neni hazviti wakabara mwana umwe kuroora kunonesa kotonzima mumakaucha aroora nezveshizviti because hamungandiudzi inini kuti andisi kwai ndifara kugare pamba chita basa rakungobara ndikozviteerera ini kana kuti inini asi ndotoona mumwe munhu achita mumba menyu murumu menyu muyamuya upiya kutopinda muyamya ndotohachitochemera ndandikamudzura ndikapinda imomo akasvika mukadzi aendere vakabvisa pfuma chichineti muadzi mukatika manzi nemunhu ari kubvunza komeseshe mukasvika mukadzi aenda imakabvisa pfuma munoita sei oright mukadzi unonga aende kuri kumba kwavo atiza watotiza wakabara ere mukadzi uyu pamuzi anenge akabara pamuzi penyu akabara pamuzi waenda chinoitika ngechekuti ndagume kanyi mukadzi waenda ndine wasiye vana kana kuti unoende nevana vakona apa ndakabvise pfuma watore zvana akuti kazhinji kashomani kuti mwakadzi einyatiza unosiye vana unototore vana vake odini oenda otiza iproblem inenge yatoitika kana kuti wazwe mahungo unoona kuti mwamuna wako une mukadzi joni uyu atotaura usho hanzi that's why ndisina kugara nguva yakareba nemurume wangu wechindau hazviiti kuti mungarora type yedu yekumasvingo kana vechizezi uri chero kuharare uko hamungavarori saka tinototonga varume saka aenda mukadzi ini ndegume kanyi mukadzi waenda maseka vari kuseka chiti tinotonga varume ichokwadi tinotonga isu mukadzi aenda muzaya ndinoteera ndeguma ndakabvisa rume uroora ndoguma ndoti ndateere muzi wangu andirika ndateere muzi wangu wateere muzi wako mukwambo eya bochiti oright mukwambo nyaya iri apa ngenyi ngekuti muzi wako magumire wakaita panapa wagume ngezvakati nevana vako saka takatonesekawo kuti mukadzi wako wagume ndozvindawira odaidzwa mukadzi uyani chaite kuti mubve kumwamuna chiinyi obuya wamastori ake andirika inini handichade kuende ndakazoti zvakadai ndakateya mari inini
apapo andichapetudzirwi mari dzangu dziyani ndabara mumhatso iyoyo ndabara naye mari dziyani handidzipetudzirwi chindinopetudzirwa vana vangu ndinopuwe vana vangu ndoti zvakanaka uyu haachadi haka wamufosi unotore vana vako utware vana vako woenda kusarai nemwana wenyu ndo zvinoitwa izvozvo asina kubara asikasi kubara unopetudzirwe mari yako asi ngendaa kuti ndiye waramba kudai uriwo wati mukadzi andichakudi audzipetudzirwizve ngokuti waishanda memoishiwa vanhu hatisi tombonyepa vakadze kumasvingo here isisi tinototonga tototonyarukuziva kwete kutova kuti todhonza varume neuroka aiwa but handingobvumi zvese zvese anomaona isisi vakadze kumasvingo hatingonzi jambu ndokunza kuti hawo hai totojamba tinotokurambira kutotsika maze kana vakadatondirove mimi tinotomira fight up kutodzoserana anomaona kuza totoita isusu vakadze kumasvingo hatingorohwi chingodai aiwa izvo zvatiti tinotomira murume kadoti akana ndisingadi chinhu handitodi andozviziva handitodi but zvinoitika nezvoti vanenge vasati vada kuti mudzikame nemishonga nemishonga kwete feya vakatoterama muzaa ndipei ndidle ndionondonyarara mishonga ndipei vamwe ndidle mishonga ndionondonyarara chekutanga weiguma muzaa unoryiswa uchipinda musha unoryiswa hazvitoiti usingatozivi unobve kuri kana uchitaurisa unyarare zveshe zviunongoona mazviwaka guys mazviwaka kana neboyfriend akwe kuchipingi kwanzi paunongonopinda mumusha usati watombodii unotodlisiwa saka mugare makazviziva kuti unodlisiwa kangoenda usatoenda kuchipingi kumusha ukada ukaenda sadla nokuti unodlisiwa inini ndinofunga kuti kune vamweka vekutoti vanozivana vafana kuti maprofita kana n'anga zoti mwana wako akarwara ari musikana wakatonaka uendisi unomurapisa anomutora ukatomuendisa unomurapisa watomuendisa kumkwari topic yemwe tsuva kune n'anga dzinogara kudaro nemaprofita kukenyu kokoko muchizvigamuchira zviri serious unomudi inini ndinofunga kuti pamagirlfriend ndakadana nawo mujoni munomu kubve 2002 ndekume mujoni ndakadana nemagirlfriend anokwana kuita 8 magirlfriend veshe vendakarambana navo kubve 2008 vachapona nanyamushi kuno vanondifunira veti hey sorry hako maboy girlfriends wayo mavadlisa weitopinda mumhatso ungatorya chikafu changu watonaka handitambi noitire kuti waunyazoenda hako kune imweni boyfriend unonga watodini watonuna mwashona saka vanhu musangodla mudzimba dzavanhu aiwa hatirikisi weshe weshe unogona saka ndogona yamba kwenchitokushanyira yangu zokuona imime matondida musina ndudza motondisira mushonga handimaona motondidlisa paenda kutongogara ndiri pagedhe penyu everyday ndonge ndakupanicha but zvinotoitika andisika zvinoitika zvinoitika pa ndonge ndakupanicha ma ndofana kutanga kugangisa ndikakugangisa ngondida kana kuti ungasandida ndekuda ndo iwo woti andikudi ningaona kuti chance yekuti ndikurikise iwo kunda tokunda saka mushonga iriko zvosho muzati ndosirambira nhona yachiti kwai murume wangu ndingakatodlisiwa ndoti hai nema kundisiwa kuti munhu kana anyenga inema kundisiwa chii asi nhasi ndaubvuma mushonga iriko iriko chaichayo kuti tikatokuitira izvozvo nepfungwa dzako zveshe zvadauana zvese zvatopera wakutotarisa munhu uya wanga muchireva kuti jesa dzakafanana neni kudai kutonyarira kuti zikutodzikama kutoteverera kumasure kwenyu kutotama kutoteverera nyamushi uno kubhuye zvemene-mene asati andifonera temba kuti ndikuye pane mudzimai umweni wendakadana naye 5 ndichomuona kuti kubhaizo ndichoti zvakanaka andisiyana naye ndichomubhira ukati zona ndichoti maboy woye kuti moita hezvenyu siyana nini ndichoti zvakanaka ndichoate 2 days nyamushi wakazoti zuro ndichofona 8 miss call zvasikamboiti unonyanya kushandisa mawhatsapp zvedhani ndiri kuibata foni mama iwona kuti ndo inamba yake chofona ndakarara ifona nhasi ndichoti ngatichimbomuziva kuti unode kuti chii ndichomubhasa ya wafona ichema kwakanaka here baba chii ndingati maiboy kwakanaka ndiade kumbozwa hanyu soro renyu kuti rinodini rinotora sei ndiri unoona hapana chiriyo mweida munouya ingandototya kuti ndanga ndatorerwa mwamuna wangu ndikati nemukadzi yei ndiye mukadzi wowo uri kurumani saka mushado vanhu vari kumushanda magirlfriends kune vamwe vakadzi ava magirlfriends ari wo vandomuziva manje uri kurumani vanongo muganga vanomuziva vanomuziva
Vale musiya. Andifanira mukambogonisa. Chigotoganisira kuti muri kuwa kwane chigirlfriend yakatanda nacho kuti chakatozodai kuchina kutoziva. Musaya unopfawa. Unopfawa zvakanaka zvekuti pai unopfa masvingo. Unotopfawa zvekuti maikuru. No. Ngandimborobikwa nasi. Variko vanhu vakumasvingo, variko unopfawa kupfawa, unongosati warike mbitiza. Wadzirika kwemene kurya kudai. Unopfawa kupfawa, unoziva kupfawa. Kuite soft. But nekutema kaita masango kunana Chipinge kumushonga moyo wanepi. Unokusakagara vanhu. Kana katochengetera kuti ndekwe mushonga. Muzaya Madonda anoyera. kune mishonga. Anoyera. Pamwe ndada kuenda Chipinge zvichaiti tindo Chipinge. Zvichaiti. Uri unonoarikisiwa here Muzaya? Aiwa, tachitoda kuenda kuChipinge. Kumbononawo Chipinge ndabamnini. Zvakanaka. Zvichaiti. Vanga kumujisike. Munhu anongoko mataura kuti n'anga 1 ikantoda kurapa munhu kana kuprofita. Aiwa. Usina kumeza bamnini. Vanhu maeria vevadai. Anokuti mai avo. Nina zvino pambe ndinogara uno pasiyo. Notomupe sota yeni munorikire mapiza. Andi wati bai mutomupe chikafu rudzi. Ndope sota yeni atoiti tepo na mwirike pizza yenyu bona bona. Ngotonaka. Unotofa panembo wabvawa. Hai wachipinge kunobuya kuretu maningi. Palapa unotopfawa Muzaya. Tingati chidu kamuchaya kuChipinge kutaura chokwadi. Mami ndipete mchiwa odhira chikafu vamudedze kuti kana vadle chikafu kana. Makafita kotu zoti yachinyeba. Chikafu mukapeso Kati munyika yaZimbabwe. Mose dambe district yakapinda kuoma Chipinge. Chipinge ndo district yakapinda kuoma panyaya dzomushonga. Nekuti chimwe nachimwe vanenge veida mushonga zvavo vanoenda Chipinge, vanenge veida mushonga vanoenda Chipinge, ende shuwa kune mushonga dziriko zvese zvemunoda, mushonga dzese dzingava dzekuti munoda kuita chimwe nachimwe chokurima chinyi divisi kose imi musingarimi kana mishonga izere kudaro divisi sei musiri kurima imi maifama limesasi vatanga kusuru vatanga kina le beef tree kina le thakwan le papa dumpling rice and then the grill ones I've got ribs kota leg and then kina le spicy carrots and cosmo okay Very beautiful. Very beautiful. Marcel and Kelly, very beautiful. Doi. So nani shapahani? No. Necessarily. Real pirinyana mo. Sagunwa sa bill. Pirinya. Esa hat eu ganna lekara. Charna haisi bere. Badra rekisa so ki pero basunta bato baganya. Swaldo sharp. Okay. Pana zvandoda kuti ndidzadzise futi panyaya yeculture iyoyo kuChipinge pavana vevakomana nevana vevasikana. Mwana angakurira pamba. Obviously vanotokurira pamba. Tomboti baba sevimutaurira ari kuita muzukuru wasiya vana vakura. Vasvika nguva yokuti vana ava vakuda kuroora. Ngandimbotaura ngevakomana. Vasvika nguva yokuti vanoda kuroora. Asi veigara pamba nababa namai. Mwana uyu hafaniri kutora musikana wake kuuya pamba. Baba vasati ngatimboti vasati varavira muroora. Hazvidako. Ngatiti vari kunoku dzimwe nguva pane pamba payana makatama ngatimboti matama pamba simatambire takaita muzukuru aya tatama pamba inini handisati ndasvikepo pamba ndine vana vevakomana vatoshita kubva pamba paya vaenda kovaka pamweni inini baba handisati ndasvikepo azviiti kuti mwana wemukomana wangu atore mukadzi kuisa pamba inini ndisati ndasvikepo unohaza vaninzokorodzai kai chii
tiri pavana ungaa mwana wemusikana mwana musikana mwana wemusikana kana ngomukomana ndiri kumushando baba akhona inini vari kuno kusouth africa ya ndiri kusouth africa mwana wagume pastage yekuti aroore andirika unofanira kuunza shoko rokuti baba ndaane musikana ndode kumuunze pamuzi afanira kuunze muzi osunge mwana mukadzi wake omunza pamusha ndokusunga kusunga oto kurara naye ndisati ndafa right ndinofanira kutanga ndaende kuti ndiende pamuzi inini ozosunge mwana mukadzi wake ndiripo apa zvinobatsira izvozvo zvinobatsira kuti ndisafa inini baba mwana unenge atosiya baba unonga andisiye sure watosiya baba wake kumasure saka pamuzipo apapo kuti uzondosvikepo ka unoda mushonga zvafana futi naye musikana wouye nemwana musikana wake opinde mumbatso yangu indinorara nemukomana wake zvinourayisa futi akatopinde nemwana wemukomana wake mupamwe otoatemo nemukomana wake ndeguma ndeipinde ndorara mai akona akone muntu asi zvinoreva kuti nekusafa kunoita vanhu vandoteedzera mutemo iyoyo bcause dei vasingateedzeri vanhu vachitofa kuchipa mutemo ndosaka ipapo kuti mwana wese wakaberekwa kuchipinga mutemo iyoyo vanotovadzidzisa vanofanira kukura veitoziva mutemo iwoyo gumwa nekuhaza ndozvunoriziva anozigumwa aurizivi gumwa chiichocho gumwa unobude mapundu akaita kuti fararira miviri wako ingati akaite rash andirika rash yane inokonzerwa ngezviro zvinokwana kuite 4 rash unopinde mumba tomboti sisi vako iwewe vopinde mumba muunorara pabedroom yako nemurume wako voende korara nemurume wavo imomo panhumbi dzako weitore nhumbi dziyani weidzipfeka mumba mako unobude taridza kuti pakauriwa angorara pabhedha wenyu hapana secret apa hapana secret unotoziva kuti pane something chakaitika mapundu haangobudi mwana abatoti ende asi mapundu kuti anongopera haaperi anozopera sei gumwa kazhinji rinotouraya ndosvika pakuzotofa but it's unfair iwo ndiwandiurira pambedha wangu indofa ya iyo watoendepo iye haura ndiafa wakufaka zvinoafekta zvinokonzeresa imini muridzi weimba waiona sei access yekuti apinde mumbatso munhu afaniri kungongeina peshe paanodini bedroom yenyu rakakosha ikonzerwa futi nehembe dzemufi anditi hembe dzemufi handiti mwafa nyamushi muzaya wafa iwewe nhumbi dzako dangani imota iyo handitika whatever mablanketi pachindau isusu tode kutora zvinhu zvako tiende kumhatso kwedu hatifaniri kuate nemadzimai unozvizwa tinofanira kuti tizokugowerwe zvinhu zviya zviya aiwa dhudhu tazoenda pabata uri kuzareva kuti chii vari kuti inini ndine murume wangu handiti ndobva murume wangu osara oita chihure pambedha wangu inini ite murume wenyu munhu wese imini handiteka mabuda nabashakira maende zuva wouya munin'ina wenyu nemurume wake munhu munin'ina wenyu ouya woitira pambedha ipapo pambedha penyu imi zvadakwa imi ndimunafekti aiwa vanopinda zvakanaka zvokuti okay saka munorarama nei handinoramao ngezvimwe zvinhu ndinodya but nyama dzemumarestaurant hamudyi nyama nyama sadza nodya munotenga kamuriwo ndotengawo hino mwa vazosvipa nemaspoon manje anomesa geza nemaoko aiwa munogeza nemaoko pana patinombogeza maoko aiwa zvavanobika zvacho vanosanganisa maspoon mune chivanhu imi ivakugeza nespoon 1 asi muringanga ndokubasa mune chivanhu chiri serious pemwatora nyaya dzemushonga mishonga yayo zvese munomuitira pona papo zvese
Ewa ngavadzokere kuchipingi. Ngavadzokere kumba vanoita chivanhu. Ndinodzokera ndomboshanda Unokonesa pona apa. ndomboshanda. Iya ndinodzokera haku kuchipinga ndinoto. Muri kunzwa vanhu vachiri kuita zvechivanhu guys, mazviona vanhu vachiri kuteedzera chivanhu. Hanzi handitodye chikafu chemarestaurant because chinobikwa nemasipunu akasiyana siyana. One, nyama idzi kwadzinenge dzabva dzamboitwa hamene zvadzinenge zaitwa havatobati. Vanodya sadza nemuriwo chete zvavanobika ivo nesipunu 1. Amotedzera chivanhu zveshuwa. Andofunga kuti iyo vanodya beef. Andofunga ndakapesa kurye beef ndine 3 years. Mune 3 years? Amudyi beef? Kana mbudzi kana hwai. Ndakapesa kudya zvinhu izvo. Izvo ndipewo nhamba dzasekuru madharies vatotanga. Vatokutanga madharies vautoda nhamba havasati vakurapa. Nevanga vachirapa mbaifa nemadharies. Mazuva anaya ndakamboema. Ndo vanhu chaive chokwada. Vanotaura chokwadi kuti ndakamira masivano. Kwete zvokuti vangonzi mari ototi kwai ndinoita uyai. Ndo vanhu chaive chokwadi kuti chero mangwana akanzi atenga kudai unoudza vanhu vakasununguka. Kwete umwe munhu anoti ndinoita uyai. Munhu vachipiwa mashizha emumengo empichisu. Vakamira zvipaza zvaka zvese zvakabhuroka. Zvipaza zvakabhuroka? Zvakabhuroka. Ndo maitsigisa kuti zvitengwe. Zvinezvi uno ndinonapadza vanhu vakatogoma zuro ananzama. Ndapota mari uyayo ndoda kuti munini muchangano wakauya akaita shopu yake pamuzi pangu abve ndikati mumbema handizvizivi mumbema muzaya saka vanozodonha seiko nokuti imamira saka zvino kana mukafa vodii vanoto vafa vanofanira kupetudza kana vafanira kudzosa zvinhu zvenyu topic for another day kakuromba kako topic for another day guys muri kunzwa here zviri kubuda panapa muri kunzwa here handiti weuya kana ndafa kumatakishop vanofanira kudzosa zvinhu zvakuromba moza mushonga mafuta anogadzirwa toguma toti ise mvura woise gadzire pakati zvotouita saka izvozvi vari kubhuroka sei asati mafa imi vafanira kudzosa mafuta ungaona mafuta atosvike pa ndisa ndafa asvika apa unofanira kutodzosera mafuta aya ndowedzera hanti hamusi kuita manje aiwa avafaniri kutoti ndondazvebhuroka because havasi kubata saka kuda kwanguopi kuti ndisaita vatodziziya problem yacho metekishipana adoni broka saka futi adigare kuti vanhu adaidze vanhu vauye vasauye vatenga hey vanhu underline apa chipaza chimwe chiri panext apa tozviona kamumarokesheni kuti chosiyiwa chakazara apa machinda mune zvinhu 4 apo kuzara ipapo uchafamba sei izvo ndimhenyu sekuri muri kuganira vanhu wacho manje unotozoti wasvika mumbomwacho kuti kwai ndo vanoitisa kuti ichipaza ichi munhu atenge mota yakadere ndo zvinoita unganga iwo unotofamba ngemakumu asi vanhu vachifamba nedzimota apa unotomirire kuti ndani saka mwana wakambondibvunza kuti ai mukazvigonera sei imwe musikahambi ngemotikari ndikati shamwari kuti ndiite nyanga handisi kuzviaplaya ndaitobikiza zvinoizwa kumiriwo ngeshami kuti kuone madzviti mphongo zveshe zvisora zveitambapo ndaitiza kuende murwizi kuti ndisatozwe noizi yazvo mashavi uchipinda mashavi ndaiti ndatiza rimwe zuva ndakagumira ndakazvakatanga ndiri something grade 5 ndakasvika grade 7 ndakazototerwa ndiwo mashavi wao ndiri murwizi handisaidi kuzwa kuti panodidzwe shai ndaitiza but kana zvatopinde wazvikuwa hakuna kunotizira dai wanyaende Cape Town unodzoka nge2 minutes saka mune shavi charodi saka zvangu uya ndakatogara kudai miti hadzimboradziswe muti nemunhu kuti kwai muti unoingowa mudumbu kwai ngowa mudini ndaitomuka mangwana naye ndotobata badza rangu ndikuende kumaozilinda ndikuma ndochine mumbiti yangu umwe ndaitogoma munhu mugwasha richinda riyani kwakutoone miti yatobude panze kudai nzinde dziya dzatobude panze ndotopfapa serious handichatochereke badza kwakutoti umutodzura uyu muti uyu ndotodzura uyu muti uyu ndotodzura hey saka pendakazvipuwa izvozvo ndakati alright hapana chandingaramba ngandizviite ndotozviita payani ende mukadzi azere pane havasirivo vasedza insitu vari kutozvidyira sadza rava ava havadyi bifa dei mamiine muriwo manje havadyi plus vari kuti chedei mamiine muriwo hanenge adyi kozi mabikiro chandingatorya ikoko chandingatomwa idoro necoca-cola zvinotosiya kuti hazviiswi zviro zvakawanda asi ndangofarira chionesty ndo chinhu chapanda kubva
honesty yavo ndiyo yadafarira isikurise panyaya yekuru apa pakutaura kuti handisi kurapa handisi kuita mazana ndakamira nokuti chokwadi matsotsi masika mazero maasiyi mari haasiyi mari chekutanga ndiri ng'anga chaicho yekuchipingi haikuchaji mari inokupa mushonga undoita zvaunoita iwewo zvinhu zvako zvabho ndoonotenga havabhadharisi muthu yekuzotenda ndosaka vati kwani ndandisingapingi ndasingabhadharisiwa ndaipa vanhu ndikiri mari yanendatendwa nomwadoro yangu yeshe andizomboti muntu ndipe 10 rand kana 20 rand okay ndo vanhu vechokwada kune zvokukaisa 5000 apa kana zvikasashanda ukanzwa munhu ati ndiri ng'anga yekuchipingi inobhadharisa unonyepa ka ng'anga dzekuchipingi dziya dzinouya pasocial media muri kuzviwa here izvi mune social media ime account muita Facebook amuiti Facebook amuizivi mira akapindure vega Facebook andisandaita WhatsApp ndiye ndinayo but handitogari nditodipo zvangu pa WhatsApp pakona asi foni yangu mweide kutondifonera ndiyo chimbudzichi okay handi mazviwa ka kwanzi chaivo vechindau chaiko havaiti kana zvemasocial media izvi ende ukawa ng'anga inoti ndipe mari yekuchipinge patove nefeja dzavapo hani manzwa kwaigara mati panhamba dzi kana nhamba mungasava nese everyday vanonga munodigwa mari guys hatidi izvozvo aiwa nhamba handikupi kana vadzokera vakuita basa ravo vapedza handika vadzoka topowa nhamba ndozoendoti vakati nhamba iza ndi mawakuti kwaya havabhadharisi mawakuti kwaya havabhadharisika unotenda wega hanzi handizivi kudza munhu ndipe 10 rand asi yavo mitombo vanongoda mari yehuku ndeiti mari yehuku handibhuyi kuti munotenge huku mari yehuku chimari chinouya ingaa 10 randa ingaa 20 randa yekumuse chinyi huku yekumuse mashava angu ikumusa mashava consultation fee aichajiwizve ndomwana ane 100 rand asonde kupona saka muntu ungasotamawo 5 rand izvozvo ndizvozvo vanhu vakaita semukudai shuwa tinogona kubhilivha shuwa noti zvimwe zvatakungoona feja zirabhi chitsoka dzazatichingona dzichingoitwa mukati umu ii vanhu vari desperate chaurako ishbel aiwa kana vadzokera kuningirikiri kana vadzokera kunogadzisa zvinhu zvavo izvi zvokwai vakatsamwisa damari dzavo hameno mishonga yavo kana kuti zviri pavari vakatsamwisa izvozvo saka vatsamwisa vadzimu vavo saka vakamisiwa vafadzokera vanobika doro kumusha kana vabika doro kumusha votakura mabhegi avo emitombo aya ndakatomasiya akatosunga makamasiya ari kumabhegi masiya angu paudototore dzangu mbanda dzokuti ndizviponesa handidzitori dzangu futi dzokuti ndopozviponesa ndinofanira kutotanga he ndatogwadame pashi ndotore ntebo yeforika ndovabhuyira sesa ndombomwawo mutombo uyu ndikaupuza ndisikazi kuvabhuyira ndotovakumbira wangu inini muselo because even mari yamunondovapa inini muchitenda haizi yavo ndevadzimu vavo chero vachida kuishandisa dzimu vandokumbira asi besides kuti mune dzimu renyenyu namunaro munomboendawo kucheshere kunamata mwari kana kuti munongoita zvedzimu wabvunza zvakanaka mzaa ndakamboita mutikoni chechi unomuziya unozwa izomufundisi Bernard chechi yas Christian Outreach I think vakadzi kana mukatouya nemushongo kuti varume vambonamira munoita mari munenge matigonyera zvisingaiti chino kuti vati hamuchaje henyu asi totenderi uyai nekuti vana bhangu vangoenda kunohura chete namira nai vangodai so namira nai angoenda kona namira nai vanhu ngavanamirani kana vangoenda kunochita chinoenda kuitika ngechekuti handi mazuva anaya kwaatone mafoni hatichatonamirisani chinoitika ngechekuti ni mukadzi wacho ndiye unotokufonera kuti mumwe murume wako wanga ari kwaipangu mazuva anaya hei achikudza tofonera kuti unotobate foni wotobhuya kuti ibwe siyana nefoni ndiri kureketa nemurume kana kuti iwe umwe uye mweshe nemurume wako manje ndikuzoziva hazviitiri nekuti muzi vanhu vanozogwa kadii munhu ngaangonamira aone faya nyika yese izive kuti munhu akanamira munhu ngaangonamira yekunamira handisati ndakona hangu asi ngendaa kuti inenge yotusikwe nemafuta akati kwera panenge patone ma-serious procedures manje apapo kunamira neiti mafuta akati panenge pako ndo pakushanda zvipoko apapo zvidhoma mafuta yachidhoma
kuti zvitoma zviindeko manje saka munazvo zvitoma ini hamushandisi zvitoma kune vanoshandisa zvitoma aiwa tichauya tichihwa kuti n'anga dzimwe dzinodididi dzimweni dzinotoshandisa zvitoma saka zvitoma zvinode chinhu chikafu shure kune mwe akapotaridza chimwe chitoma akamboya nacho chitoma chake chaibulani akataridza chichaiyi amene zvachaita atitatiswi muntu achitaura kuti jabulani ukachiona unotofa wakachona unofaka wachiona inda kuda kubhilivha izvo zvatoona kuita media kutokunyepa zvokana chidoma dzoga akune muntu chidoma wachoni unachiona unofa akaisi kuti dzamuri kuzvinzwira here anacho wacho kakatosvika panapa mimega mese panapa munotozvifila kuti panapa svikaane mukuru mwega munogona kutobva muchifamba kutoenda inini ndinenge ndina sekuru angu ndagara navo vainge vana baba vavo saka nyaya yeminda ndo yakaenda kuonesa yekurima nyaya yekurima iyi vakaenda kuonesana baba nemwana mwana angati baba vari kupinde mugano saka ndinokotore mitombo yekuti baba vasauye kudhuze neni andirika pamatambuka baya angati ndiperekedze muzaya ndichovaperekedza ya ndofunga kuti nyanga yezvidhoma yange iri munomu yakamboguma murasidzo munomu wese mahinde munenge ngaimbo yemahindi munomu ndiye kwenyu chipinge kuti wakazofa takaenda pamahindi isusu titakapinde ndipona kuti tipinde kudai madhiyani zimoda zvinhu makuda kuti vapa mari kuti vainde kuobika doro imi kwanai haipiwi munhu manje mari yacho manje muri kuona zviri triki paishi yavo zvandiri kuti zvinhu zvavo zvinoda kuzvibhilivha mari iyi hamukwanisi kuvapa no one can give him this money vanofanira kuti ivo vazvitsvagire mari yavo vega vainde kuita zvinhu ndizvoka vainde kunogadzira zvinhu zvavo haisi mari yavanopiwa nemunhu mukavapa mari mingi maongopa mari yedoro ivo havafanira kupiwa mari nemunhu vanofanira kutsvaga mari yavo vega voinda kutsvaga hoya yokuinda kumusha imi saka tsvaga vanhu vakutogwadziwawo onai takai mari yenyu asi hamusi haisi yekuinda kumusha paindoipusa saka takuva mahinde wakati anamba mwauye kotore zvidhoma here tingati hatisi kuye kotore zvidhoma asi taite kuti muntu kuti anesana atode kuti agure mugano wake atambire iyo tichopuwe mutombo uya tichoguma ngazi right aka pese papinde muntu kusaidhire ino mungaona abatwa ngashona mungaona abatwa muntu munotora wakatibhire maprocedure akona kazhinji tinobike sadza riyani mapwa munovaziya mapwa muzaya poriji riya rinonge rota ritomuka kudai ndo munotore mugoti muise mumurove ndiwo mugoti une poriji uya mugoti une poriji ya ndokuti simba rezvidhoma ridini riende kure mugoti wacho munofanira kumwatoudzodzawo futi mafuta emunopuwa saka ndozvitakaita ndozvakatigwira mahindu akati amoguma munhu dariko kana abatwa munhu and obviously wakaguma pakapedza 3 days munhu chotobatwa abatwa ndibaba vake murume ai baba saka zhinji zvaitike panapa baba vochozoona kuti vabatwa mukadzi wababa uyane mukadzi wenumber 3 yavake mwana uno kuti mterero utogure munda ngezvidhoma saka tino kuchidini kuchimutangira pakafiwa muzaya pakafiwa mukadzi wababa munini uyane wakatore baba vake vochoenda futi kunyanga takaenda iyane havasi kuzoenda iyane manje vakazoende ino vagume panyanga iya ungazimorenga kutende zvidhoma zvokutouraya ungazi mushonga wandinomupa zvidhoma uzvi munhu wese unonga ari ambadana muenzi wasvikepo zuva rimunotoutange kutoudini kutoubika mushonga uyu hamuenzi unofa zuva rakona wese ndozvivakaita uchopuwe mushonga uya uchoenda uchoguma mochouyisa anoritsi kwapeya shemu kwapeya stefela hara hitsi shemu rikirile spoti saruna waitsoritsa koka ikashanikwa ritlafa hari hitsi shemu kuti kushaya pizza hara hitsi
Thank you. Mazvona vadaro kozviya. Bochopwe. Bochopwe mushonga. Bochopwe mushonga uyane. Bochos mokuma moda kuti mura yachinyi. Family yawe ko munisite zvidomai. Vakatore mutombo. Vana vakapone papapo ngevainge vari ku South Africa too. Pange pane family yainge ine 11 wavanhu. 9 people dzakafa nge one day. So unge dzapuwe mushonga werobo ndechitoma. Zvakaitike izvozvo kutosvika kudai ndochema kudai. Pashamwari yangu ndaizwana nayo kudai. Choamba kutora mushonga yana kuchoguma kuchogadzika. Matauro etinoita ne. Vapuwe zvimafuta nje. Mafuta chete. Ndozvidhuma izvozvo. Aupuwi chinhu chakaite chidhoma chakaite munhu. Okay. Yeah, mafuta iwo ndozvidhuma. Alright. Eguma ve Zoma kono wochona mafuta. Yeah, masoma masoma ko chingi chichingori mafuta. Yeah, mwendo wangono dai. Pakafiwe 9 people vakafa one day. Saka ungazoona kuti kwai chidhoma chinohamba, unochiona, unokunyepera. Chinooneka kunge munhu unochigadzira. Chokwadi vanhu vevo makuwa aripo nhasi uno makuwa iwo vanotaura aripo akamusoro Zvanzi dzakapera kufa ngenyaya ivi chidhoma icho. Hakuna chidhoma chinoonekwa. Ungaona achiita chidhoma achiti chidhoma changu icho chino masaramusi aka anoita. Masaramusi mutara chokwadi. Masoro edu tinotadzwa zvinhu zvisipo. Masaramusi chidhoma chionekwa. Achionekwe madziso. Azvifi zvakaita. Ya, kubva nhasi vese vanosinditenda vaya. Kubva nhasi vese vanosinditenda vese. Kubva nhasi muzive kuti inini ndiri hanzvadzi yasekuru. Ukatongonditenda ndinotongovatsvagira basa kuti vakurumidze kushanda, vakurumidze kunanga kumusha vanogadzisa zvinhu vachidzoko zoti fire by fire by thunder. Unosvika uchinyunguduka wakamira kunyunguduka seacid. Saka zvayodandirira please garai matambira kurewo because ndaakuchipinge iko zvino ndaakuinda kuchipinge ndikudherigwa ndaneta. I'm tired. Chakugirai futa. Kugirai nefuta nokuti you see the futa you are gone. Mafuta ariyo tinonasira mafuta. Hey. Ya hapana kumira mushi. Hapana kumira mushi. Aka saka ndoda kutsvagirai basa kuti mushande mukurumidze kuenda kumusha. Ndotoda musaya. Tsvakire mushando ndishande. Sani munoshanda basa rei? Andisi kuda ndakauya basa rapera kuna shanda. Maishandepi? Ndaishande pahotera yazi Kashani hotel. Uko kweduko. Okay. Mutaona. Samurumo wacho wakafa. Ashaika inga. Ndakona ya student accommodation. Ya student accommodation. Ndakashanda 18 years baba. Ndiri receptionist. Ndaiva buka na temba veuye nema conference avo apo. Iti mabuka ndai murumura kati. Saka mistake akaenda kwetika pa ngekuti munhu wakafa basa rake tobveta toti basa rake berere. Sorry, kilibetse ne? Sorry os. Akisuri wa kilibetse. 10 rand ehanze ke wait very kilibetse ne? Thank you. Saka ndo zvakaitika ungaone kune mushando muzaya nditoriona namba dzangu kuna temba ndapota. Ndinoshanda mushando weshe. Aiwa unondipa nikiri namba. Ndoda kuti muraise mari yenyu sekumudzokere kumusha. Ndanokushanda. Muinde kumusha. Munogaza chikaranga zvina kumira mushire mugaza chikaranga zvinhu zvine mushire. Vana vari kuuya vanoda kushandikwa. 7 months. 7 months ite zvinhu zvinenge zvatoita ndisi. Hayi ndine mari yekundoguma ndogadzisa zviro zvangu. Nokuti ava vahloyeke ava vari kuchibhedhlera. Ndoona kuti ndoona bota ravo revana ndodini ndoguma ndobike doro rangu. Zvatopera ndopepejo. Pakutoshanda. Ndizvozvo. Aiwa basa vari tsvaga pamimba zvakaya vachitoda kumira vaone basa. Vakawana basa rinobhadhara chero 7 months hadzizombosviki. Vakawana basa vanoita chero SIS MELLY. Tichazotaura naye itopic yerimwe day tisasanganisa matopiki tichinavo. Tichafamba navo because tichiri kuda kudzidza zvakawanda nekuziva zvakawanda. Tine nyaya dzatoda patinouya next week tichisangana nemi. Toda kuziva nenyaya toda kuziva nenyaya yengosi. Kuti kwenyu zvinofamba sei nyaya dzengosi. Tine imwe nyaya yatinayo izvozvo. So bhodha chese taenda neyo kwenyu. Haisati yaenda. Vanga kutoda kutisiya hembe. Isini kwedu kumasvingo katakangwarisaka tikatoda kuda murembe ukatora unodzirasha kuseri kwemba kukwana zvino muchipinge tambe kukotisa. Tikanzi nevanhu ini unouya kudzoka futi uye unodzirasa woenda kumba kwako asi zvinoitika ngechekuti unouya wega
unouya wega pawakarasha hembe ya ukazitora ukadzigadzirisa futi ungazodzitora kuti udzwe ubude pane hama dzemufi. Unouya wega uzitore uende nadzo pane hama dzemufi wadzirasa azvizi wadzirasi kuti wafa ukuhumba kwako kuti ndoenda sei nechiriro uko nganditore hembe dzamufi ndoenda seri kwemba yavo ndosvika ndongosiya. Anga vati zvinomuramura tikatinorambira mwari tikatiora iti takura iwe pamunopinda mumukombi vanosvika pachinzi bhodhi handivada kuramura iwe ongosiya wodla pasi. Unoguma kuri? Hakuna kunosvika. Ndine mukwasha ndinofa example mukwasha wangu wakasvita. Wainga asikazvimbobvisa abvira atoise kana sendi. Ya apapo zvakatozvi zvemushongapi but muntu wafa haazi kufa. Hatizivi. And most especially kutofa kwedu kwechindau wakazviita mukwasha wangu unobve kwana muzarabani. Wazviita. Imi nemiwo vari murasenberg mese vari murasenberg sekuru havasi kusarudza havasi tombosarudza kuti takutovati sekuru because sekuru havasi tombosarudza kuti basa ndidare chii eni basa ravanenge unaro uyai tivabatsirane kwakurumidze kugadzira zvinhu zvavaende kumusha uyai tigadzira kuti tivape basa adaroko ende ochoguma uchonifonera ndiri kunono angati ai baba watamika mukunda wenyu ndikati hazvisi kushata ininiwo handine mari chiningatoita ngechekuti ngandifonera ana mukoma vari kanyi ndivatumire chimari chekuti muoracho zvakanaka kanyi mukunda wangu zotumire mari yaite 2500 kanyi ndikati mukunda ouye inini kundiuye kanyi hazviiti ukazi mukwambo haasi kuteya ukazi mukwambo haasi kuteya ndikati zvemukwambo imwe guma mukwambo asikazi kuteya muchaone ndiyena mukwambo mukwasha waguma mukwambo uyane vamubvunze zvekuti mare zvakadai mukwambo akati zvakanaka handina chazounze ng'ombe ndine ng'ombe 3 zvakanaka uchiorashe mukunda uya uchofa uchopinde muguwa inga vakade kumuteye payanyi papahla dzake idzi pahembe vakati tonokuona kuti papahla unodini mazviona uchotore pahla zvemunobhuya izvozvo hembe idzi ungazi pahla hatibati tsvina makazvakatagwa nesuro kwaitsvi hatibati tsvina mwana wedu isusu usikazi kubvise mari yakati mwazviona ungazi handina ungazi zvakanaka hino petuke nadzo exactly zvaitaurika nesuro exactly zvamukutaura nezvaita ukataurika nesuro vati petuke nadzo muisa wakati zvakanaka uchochove movha yake vakati waenda nadzo wakati munjira uchoti dangani wakaona zvaakaona munjira mwomwomwo uchopetuke nadzo nousiku mabhegi kari masaka choguma uchoti muberere nemhatso bo atiza sesesi zvataida kuita ndokupi murume uyu ndowe dera kwana chimani kwedu kuyani wakurwa muchirungu hazvizii hazvizii tisu ava wasiyakona mwana watosiya muberere mwana pakasaguma kudai akati ai hembe dzakadzoka vakati zvakanaka endaingotore mbiti mishonga kuti hadzibati kuitire zviyane gumwa riya tambobhuya riyane ezvimweni usikazi kudini munhu usikazi kuiteya muone utore masaka wawo hatingasiyi pahla dzemwana wedu hadziri kubanza mazviona mushando kwangati hazvinesi chotore ndiro yake wakundipe forya ingasikachakoni ungazi ndibatei ndiende mumhatso uchomubatira musharuka wangu wakura ingakura wakasutamika ake mwezi wapera uyu wakundibatirei uchomubatira ino neino ukazi ngedai tikazi zvakanaka choguma ngazi umwana atete mwana wenyu wakafa panapo pahla dzake dzauyiwe nemwamuno wake watisiye muberere akadzimotaura naye mwazviona saka mumuningire mwana wenyu kuti pahla dzake idzi tozipa here vantu mwamuno wakona ahamba zvakanaka kwaanoenda joniyo kureketa kwendinoita asi kuroyiwa ndiro yega yakaitika asi kuroyiwa muisa wakana kuti vakambomutumire mafuta ekuti ngaasumwe kwamapurisa vakakwire bhazi raibve muchipinge kubve kanyi kuyani vochodarika bed bridge yakanaka vakati vakwanaro istingshad kuyani bhazi vochomiswe kwamapurisa vochobatwa vari 7 vabatwa vari 7 zviyani pa7 vamweni vakona vakazwi koti weguma ngazwi afutse mapasipoti ndeiyo hatishandipo mapasipoti aimweshe mwende wakunkwambo pavanenge vofamba vazibuda veshe nainge akabudawo panapa naapa ukazi no James petuka dzoka iwo nyaya yako ngeyenyere ukazi nge-ID ukazi plus wakamboite nharo kapo wakabatwa iwo nemapurisa ukazi kunozi wakarova mupurisa dzokere kusera zvakaitike pane 3 months zvaitika uchodzoka kuseri kweyakoya
anaba munini wacho vakati kuende nemari dzemabhere awo kuti ma2000 nanhasi urimo mjerimo nanhasi urimo. Ndakati nyarerai haisati yabatwa ndiri ndiro, yakabatwa ngemusharuka. Saka musharuka uyani wakabata ndiro yani yekuti mukwambo ningire mwamuna wako, mwana wangu ningire mwamuna wako wasiye izvi, wakazototamika wakachi andi pashata ndiro yachisarire inini manje ndiro kuti ndobikwa munokwanisa kuita mai makasvibawo mazuva saka uroi uchagara imomo nekusingaperi ya urimo zvino zvitobhuya zvinezvi. Ndiro yakabatwa nemuntu wakatoenda inini kuti atondimurudza munomu futi hama dzakona ndokunge tatovhumirana masakisheni ekuti unondipa ere mari yekuti ndokuma ndobikawo doro rangu mati hamupuhwi mari kai aiwa deta wabata kaita taurana neipa isikuru mari vainde kumusha hamune mhosva yenyenya hamuizivi mari yeda vada se uyu une mhosva yake saka unogona kusumudza ayuzvoba mitaurere yemunhu apisekuru mari asumudzi vainde kupa aiyo tinongomudza tivakusumudza ndipindire. Saka ndaida kuti zvino zvindobhuya ndiro yega muzaya ndikatoiteketera pe ndingazviite hamba mbuya. Saka mukwambo apana nemukuti pai ndakambo mushonga dzekuchipinge dzinoenderana madzinza enyu kuti zvakamira sei, nyaya yacho yakaya sei. Tempo uyu unokwanisa kutokuuraya zvadi kutoipa Tora ndiro chete osaforga, otenga forga re osaforga, oteketera kwadzimu. Kwadzimu. Rovanurwa. Matora utora forga rake, otora ndiro yake kana kuti mutani zviro zvakaita tswanda so. Zvakaita tswanda. Chinofambidzana nendiro yemuti. Otora forga oisema. Opedza obata, otaurira vadzimu vekwake. Kuti chakati nechakati imwe ndimo munoroka kumwe ina ndigoni zvaitika izvi imwe cheri ndaimoita zvakati muromo wao wanenge atotaura iwo vadzimu vanenge kusimuka kuti ende kuita basa ende mona uyu angotaridza chinhu wani kungotaurana nawo word risori rakakosha steri mukomana uya iye wakasiya uyu wokupinda mujere uyu takuda tichimuona kuti timuoneseka mujere tikuri jere ripiko pana mukomalanga iyi ndematiziva jere raari tachimuti iwe tasori iwe chitiudza hama dzako dzisumudze vana sekuru manje pashata aichabudi sore muromo yaya wakambosiya yaya aichabudi sore muromo ehezve aichabudi sore muromo inobuda zvingava chisumudza sekuru vainde kumusha nokuti wakanga une ndiro wakafa saka ndiro yasarira apa ngaachivasimudza vachatouya ndotoziva kuti vachauya vega vachauya hama dzavo dzichauya ndakatonyarira kuti hama tiva kuti ninokera zoya rini mudzoke kuno vachauya oda kuzoya gore rinouya ngavauye zvozvi ndakatoteya ndotoziva kuti apa rinobata chete iri yarakatoteiwa kudhaya nokuti chizonoka kuuya wouya gore rinouya isitangutamirira kuti isekuru vari ndarini iri yarakatoteiwa saka ndakati akanaka hapana chakashata wazviona ngozi yakashata muzangu usasombofoiti ba wakangwara maningi dai wanyaitei unonyepa unouya wega and problem inoitika ka chakanyazokwadza kumandau igepo rokuti the whole Zimbabwe musoro vanoti mandau akapusa saka that akakupusa muna koe mira ndikupe kakupusa karipo kumanda kuwe udawe yakariyo karipo but mira ndikuzi problem yakazoshasha ngekuvaendesa kuchikoro animaizi saka uko madhara vagara tori neenga yekuti yekuti vanoda kuti jairasa matikuvaratidza kuti asina kuti saka ukazviita like maitira azviita uyu asiriwe kumandau ei apo mandau tumandau vanototi mwana aenhererana for example wakamboizwa news ya Reverend Ndabanigiston kuti vakuda kutore guwa ravo kenge zvino zvekuti uendese kuhitles kenge ausati waizwa news iyo ana Mnangagwa vakuda kutora guwa rake vakati aenduke but ndiye wakafome ZANU PF ZANU saka izvozvo vakuchiti zvakaizwa naMugabe zviyana anama vakuda kukomere munhu wakatofawo handizvopi takuda kutore guwa raNdabanigiston tiendese kuhitles kenge because ndo vakani mundau phewa yanisa uya wakati zvakanaka ndaimondera shangu kwangu saka nyamushi uno ochipfuka manje kode uchitore makodo uchimaende heroes egg hai achiva nechikuma ndau nhasi ndachitya wachityara ndachitya hai
vanhu vekumandau vese vandakatuka sori yenyu ndaitamba Aiwa, uchauya. yenyu kai munokoshesa sori sori mukahondiroya shuwa ndaizvitambira ino Saka tozobhuya zuva rimwe guys zvanhasi taswera zvakanaka guys taswera tiri tese panapa tina sekuru mazvinzwira guys it's good to learn zvinhu zvekune mamwe marudzi zvatisingazivi nekudzidzawo zvakawanda we always bring new content mozviziva saka tati episode 1 ish this was episode 1 yatanga tinayo. We are going to come back again. Just give us kuti topic yekuti patodzoka moda kuti vatidzidzise nezvechi vatudze nezvechibvunza bvunzo chinzwa and then we come back zvakare totanga kutaura navo I think probably pa next week apa anditi saka guys maitsa basa daswera tisi zvakanaka tobatana manheru kwamacheso anditi kamusakangane kwamacheso takutoenda ngakujobek so kujobek saka guys matandarika nditika tatandara nditi zvabuya matandara here zvabuya takuenda kune mangwana kwanox zvabuya we love you so much zvabuya kana mangodawo kungouya kule vanogona kukuisa pa 7 apa vari kuchiri kuda vamwe 4 more vanogona kukwana ivava moda chakati hwe kana uchida guys unongondiudza ndokuitira video call paunopedza unenge wakutovada paunopedza dzana unenge wakutovada handitika manheri kuna macheso hanzi hamuna kubvunza questions in comments. I think bamwe nangu asingaverengi right. We'll do that next week. Antika guys, love you so much. Take care of yourselves. Bye bye.